Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Zinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, zinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, zinoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, ndoramba ndichinamata, Yeah.
worship you. Hallelujah, church ya Jesu. Hallelujah, church ya Jesu. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Kuchechi kunonakidza. Ngatiomberere praise and worship ichitora nzvimbo yayo. Tese tichakamira kudaro. Ngatigamuchire Mweya Mutsvene uri pakati pedu watisanganisa muzuva ranhasi muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Ngatifarire mambo Jesu. Amen. Pakati pedu tine muzodzi waMwari. Takapiwa mufudzi wedu panzvimbo ino, Pastor Jiriji naamai. Ngatimbovafarira mangwanana ano muzita raJesu. Amen. Ngatifarire mufundisi wedu naamai muzita raJesu. Amen. Pakati pedu tina mbuya Jiriji vanova ivo mai vamufundisi wedu. Ngatimbovafarira mangwanana ano muzita raJesu. Amen. Ngatifarire mai vamufundisi wedu muzita raJesu. Amen. Uye zvakare tina mai nababa vamai mufundisi vedu, mbuya nasekuru mutambisi. Ngatimbovafarira mangwanana ano muzita raJesu. Amen. Tingagara hedu pasi. Ngatifarirewo bhodhi redu repano paRoadport AFM muzita raJesu. Amen. Tozofarira vatungamiriri vese vari mumaboka akasiyana siyana, vanotungamirira maboka akasiyana siyana muzita raJesu. Amen. Tozofarirawo vana baba vari mukati memba ino muzita raJesu. Amen. Ngatifarirei vana mai vari mukati memba ino muzita raJesu. Amen. Tozofarira vakomana nevasikana youth, muriko here? Amen. Muriko here youth? Ngatifarire muzita raJesu. Amen. Vanenge vari kunzwa chando nhasi. Ngatifarirei mateenagers edu ari mukati memba ino muzuva ranhasi muzita raJesu. Amen. Tozofarirawo Sunday school vana vedu, chechi yamangwana. Ngatifarire muzita raJesu. Amen. Hatina maitem muzuva ranhasi. Tine mavisitors here, tine vatanga kupindawo nesere muzuva ranhasi, vazoratidze nekusimudza maoko. Hatina mavisitors nhasi. Tinawo mavisitors. Ngatifarirei mavisitors edu muzuva ranhasi muzita raJesu. Amen. Tozokunzai kumberi next week muzosimuka patichasimudza mavisitors edu. Nguva ino tichasiyira kuna secretary wedu wezuva ranhasi. Ngativaombererei vachiuya. Hallelujah. Ngatiombererei baba namai mulambo vari kutityaira zvakanaka muzita raJesu. Hallelujah. Baba ndine urombo. Pamati hakuna maitem ndanga ndazevezerwa netimu rekuyouth kuti tine nhingirikini. Ndafunga kuti ndezvepazviziviso. Saka regai ndingovati vauye zvavo with your permission. Hallelujah. Baba gadzirai youth yenyu iuye. Mateenagers, sorry. Mateens. Uya yenyu muite item yenyu. Ngativaomberere maoko vachiuya.
church, the board, for giving us the chance to go out and have fun. Takanakizwa. Last but not least, I'd like to thank Mama Nadia Timanivi for putting up with us. We are lots as teenagers, and now we'd like to sing for the Lord. Amen. Awesome God, mighty God, we give you praise. Awesome God, you are an awesome God, mighty God, we give you praise. Awesome God, you are high and lifted up. Awesome God, you are high and lifted up. Mighty God, awesome God, mighty God, we give you praise. Awesome God, you are an awesome God, mighty God, we give you praise. Awesome God, you are high and lifted up. Awesome God, you are high and lifted up. Mighty God, awesome God, you are high and lifted up. Awesome God, you are high and lifted up. Awesome God, thank you. Tinotenda ini ndasumukirawo kuti ndizotenda outing yedu yatakava nayo nezuro rikati tikopa tinotendawo mufundisi wedu takainda kunodya mari yamufundisi. Our event was fully sponsored by our pastor. Rikati tingosvikawo patinovombocherawo maoko chingoti mufundisi tinokutendai nekuva nesu nekuramba muchingoti spoiler kwakadai. Tinotenda. Awa ndo mapikicha aita zvaiti achaitorwawo. I think vari pamagurupu pedu apa vanenge vakaona kuti zveshuwa paidyiwa mari pachifariwa. Tinotenda. Mufundisi ndakatumwawo kudare renyu nema-teenager. Zvikanzi you are not fully utilizing us as sema-teenager. Hanzi pamunotaurawo zvekumakembi apa tinodawo kuitawo tweduwo tumakembi kugoma ikoko tinoda kuindawo. Zvikanzi pamunotaura nyaya dzematithes ma5 edu touisawo here emapocket money atinopuhwa navabereki. Saka muchatoona maenvelope ane ma5 nema10 edu emapocket money. Tinotenda. Regai ngatuti umbereki wedu chigara pasi. Hallelujah. Ngatiomberere maoko vachigara pasi. This is wonderful. Hallelujah. Ndaona kuti baba hamusi samanyika. Dai mamuri samanyika mungadai mati taitetene finance dzamufundisi. Hallelujah. Amen and amen. Aiwa tinotenda chose. Amen. Regai ningotanga kuitawo chiziviso changu chekutanga. Chiziviso changu chekutanga chiri maringe nedzimba dzedu hombe kana kuti zvimbudzi zvedu. Vana baba munopinda nepadhori papa pandakanongedzapo muchingopinda ipapo right 10 ndo pane imba hombe yana baba. Vana mai patapinda napo padhori apa pakanzi Demis. Ndambofunga ndichitaurira vamwe asha ndikati akufanira kuchinja tonyasonyora kuti vakadzi. Tonyora uko kuti varume zvakanaka Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Aiwa tinotenda chose. The Florida Cell Group tiri kukumbirwa kuti tionane nababa Gondwe
Service ichingopera ngatisanganei navo, ndofunga pachikonapo pane masofa epink apo, tikasangana navo ipapo zvinotiitira zvakanaka. Haleluya. Chiziviso chedu chinotevera chiri maringe nekutsanya kwemusi weMonday. So ndorineiri hatisi kutsanya, tiri kungonamata tiri kudzimba. Mwari vachingotiitira zvakanaka. Amen. Mufundisi makaita zvakanaka meno muono wenyu kuti zvakamira sei kumba kwanguko. Ndane third party inotaura nenyaya yezviziviso kuti zvinyatsorongeka zvakanaka kuitira apo. Aiwa, zvakanakisa. Hatisi kutsanya mangwani, tiri kungonamata nemhuri dzedu tiri kudzimba. Haleluya. Friday yatinosita macouples meeting. So nderineri hatisi kuenda paZoom, tiri kuita physical presence pano. Hameno baba chitaurwa nenyaya yemabraai stand akati kurei, uye baba Mulambo vane netimu yavo vane zvavakatirongera. Saka tine couples braai pano pachechi. Tiri kutanga nenguva dza4 p.m. Macouples ngatisanganei pano nguva dza4 p.m. Ndodaira vanenge vatogadzira nyama dzinenge dzatopadhuze nekuibva. Vamwe tine kwatakamboenda tikazomirira tanzi gochai yenyu. Apa vandiri kudaira kuti patinosvika zvinenge zvakutoita zvakanaka. Chiziviso chinotevera chiri maringe nevanhu vanoda kuona mufundisi. Mufundisi vanenge vari pano pachechi nemusi wechipiri between 9 a.m. kusvika na 3 p.m. vanoda kuvaona, you are free to come to church and meet him in his office, or munogona kuita ma-appointments kana muchigona. Hallelujah. Mayouth vane camp yavo between the 6th and the 8th of May. Ndofunga utungamiriri wenyu muri kuziviswa paWhatsApp group renyu kuti zvakamira sei. Baba Mashava vari kuzivisawo, or baba namai Mashava vari kuzivisawo kuti vari interested nezveevangelism muvabate. Handisi kuziva kuti mune zvamuda kutaura here baba. Aiwa, simuka henyu muuye. Regai ndingavapa mukana, ngatingovaombererai maoko vauye vachitipa zvavari kuda kutipa muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tisangoona tega zviri kuitikapo, asi nyaya iri pano ngeyekungoti tingoinvitana. Hallelujah. Kuti hama neshamwari dziuyewo dzingoonawo zviri kuitika muzita raJesu. Hallelujah. Ndine posta randakabata iri richanamira munzvimbo dzakawanda kuti tibatsirane. Pauri kuendawo iwe, inini ndiri kupindawo nerimwe side ndichiisawo maposters aya. Uyewo vane dzimota vari free vari kuwada kungonamirawo pamota yavo, kungoinvitawo mumwe wavo. You are free, munogona kuwana kuinformation desk. Hallelujah. Zvakare tine rimwe racho rakatisongei racho, zvinongofambidzana zvimwe chimwe chete, asi iri hatiri doko racho iri tinonga tichiita on hand. Hallelujah. Zvakare iwe neni wacho, zvakare tine basa futi rekuti ungoudza nemuromo wako kuti uyaiwo kuchechi kwedu muzita raJesu. Hallelujah. Muri kungozoonawo zviri kungoitika. Pataurwa pano novabva pano vabuda vaenda, pane pamwe paataura pandabata panzi, we must fool this church. Saka tinofanira kuzadzisa uko kusina vanhu kokunge kuine vanhu, zvichibudikidza iwe neni muzita raJesu. Amen. Thank you. Hallelujah. Aiwa, tinotenda baba namai Mashava. But it's part and parcel of evangelism izvozvi zvekudistributa maflyers, and let's do that. But it's motikari tongoisa pamota. You never know what you can do. You never know how many people you can impact, what soul you can save by munhu kungoona posta pamota yako kana kuti kunge watomupa. Izvozvo zvakakosha zvekuti do. Sunday school yedu yati kurei hama munashi. In fact, patakanga tiri uko takanga tine vana around 60, 70 times. Because we are averaging around 142. So we have actually doubled. So because of that, certainly munda kana uri kukura, vacheki nevashandi vanenge vari kudiwawo. Tiri kukurudzira kana paine varoda kushandawo nesu, makasununguka kundionawo, tingobatsirana. Kukaona vana vari kuwanda zvinoreva kuti kozvamakuseka zvenhayari. Mati baba. Hanzi namufundisi, kwaona vana vari kuwanda, evangelism iri effective.
Hallelujah. Amen and amen. Tiri kutsvagawo vanotibatsira kuvana veku-Sunday school. Pa-Easter Sunday, kureva kuti Sunday inouya, tichange tine Holy Communion, vanoshanda pa-altar mugadzirire. Regai tingoyeuchidzana kuti vane zvegumi zvavo nezvipo, munokurudzirwa kuita matransfers kuchurch account, munokurudzirwa zvakare kuita ma-ATM deposits if you can, munokurudzirwa zvakare kuti patinoita offering pano mouya nemaenvelope enyu, Mwari vachingotiitira zvakanaka. Zviziso zvishoma zviri kuteera zviri maringe nemadzimai. Madzimai ari kutengesawo mabareta nezvavari kutengesa, vanenge vari kuda varo vari kuzvida, munokurudzirwa kuona sister Ernest ku-information desk uko. Hanzi madzimai ese nevasikana vese muri kukumbirwa kuti musare after service muchechi munomu. Hanzi muri kuda kuonekwa neutungamiriri hwechechi. Hallelujah. Kureva kuti ndofunga baba Gondwe netimu yenyu mukaenda uku, rimwe timu toenda apa ndofunga zvingatiitira zvakanaka. Vanenge vari vashoma tinogona kuzova plesa toona kuti zvinenge zvakamira sei. Zvakare madzimai muri kukurudzirwa kubvisa ma-monthly subscriptions enyu anoita ma-50 rands pamunhu. Hallelujah. So ndorineri hakuna fasting yemadzimai yamunosiita iya. Uyezve regai ndingopedzisa ndichingoti Mwari wenyasha vakuitirei zvakanaka, and let's keep safe and let's do what we are called to do. Regai ndidaidze vandipa nguva, baba Mulambo, mazviita henyu muzita raJesu. Amen. Hanzi isevhisi yekutanga yangu navamasuka kupindira pano zvangotiitirawo zvakanaka. Amen. Tinotenda Mwari. Hallelujah church. Ndodongotsinizira panyaya yecouples isati ndabva pano tiri kuita musi weFriday. Ndinofunga kuti vese vanositijoina pama-meetings ema-Fridays vanonyatsa kuziva kuti zvinobatsira sei. Saka pane vese vasati vambouya, nokurudzira kuti munge muripo musi weFriday. Mufundisi vedu naamai vanenge varipo vachitidzidzisa uye tichifara tichidya. Zvakawanda zvatiri kudzidza sema-couples, zvimwe zvatisingazivi. Saka chirongwa chakakosha stereki pa-couples hwedu. Saka ndangoti ndikurudzire kuti vese vasati vambotijoina sema-couples mutijoine. Munokwanisawo futi kuinvita mamwe ma-couples vanenge vachidawo kubatsirika. Tinotenda. Ndisati ndabva pano ndine akandidawo anonzi Dadi. Ndokumbira usumuke Dadi vakuonei. Nyangwe patinozobva pano kana chechi yapera, ma-couples motoonawo inini kana Dadi muchingotigashidzawo zvatakataurirana ma-150 edu kuti tikwanise kuronga urongwa hwedu nguva ichipo. Saka munongogashidzawo Dadi kana inini chero wamunonga maona padhuze penyu. Nguva ino ndichaisira kuna baba Masuka, handichadzoki pano. Sorry. Tanga takamboti couples ichaitwa Saturday zviri paposter. Saka zvakazochinja taakuita musi weFriday. Saka musazovhiringidzika paposter riya muchifunga kuti chiri kuita Saturday. Tachinja taakuita Friday. Tatenda. Ombereraiwo MC vachigara pasi zvichitiitira zvakanaka naye. Ndinoziva pandinowanza kumira kuno kumberi mwedzi unenge wapera naye. Zvechokwadiwo mwedzi wapera. Wangouyawo kuchechi yakanaka kudai ndingondionayo ma-cell leaders ndinenge ndiri pana sister Enesawo paside pavo muchingondigamuchidzawo, uye ma-cell group members ngatingoonayo ma-cell leaders edu zvichitiitira zvakadi
zvakanaka. Saka tisakangamwa izvozvo. Asi haya ndiyo nyaya yandanyanyomirira kuno kumberi. Vashona vanoti hanzi chikomo chiremera kune vari kure nai. Handizivi kuti vainyatsorevei. Kufunga kwangu takaitirwa zvakanaka tine vafudzi, mufundisi Jiriji naamai. Pamwe pacho tinotadza kurespecta anoindi nyiri patiri because taijairira nokuti tinogara nayo naye. Mamboona I was so touched, ndasingadi kumira kuno kumberi, but I was touched by the two pastors vamboya kuno kumberi. Kuti we have got powerful pastors and chinhu chakadai chiri kutonyangadza muguta. Regai ndipe ruremekedzo rwangu kuna gogo mutambisi nasekuru vari pakati pedu vakagara kumasofa uko, nambuya Jiriji vari pakati pedu zvekare. Reason yandiri kuvapa ruremekedzo nderwokuti vakatizvarira vafudzi vatinavo. It's a blessing. Chinhu chandiri kuda kuti timboita sekereke, these people have been blessed nevafundisi vauya naregional leader wedu. Ndoda kuti tose timbosumuka timbosvika patinotaura zvakanaka pamusoro pevafudzi vatakapuwa pamazuva edu. Kwete inini, iwewe uri kuropafadzwa, imbotaurawo zvakanaka pamusoro pevanava. Vafundisi vanga vari mberi kwadi pane zvavataura, kweisu tiri kuti ndadzoka patsumo ya kuti pamwe tiri kutadza kuona chakakura. Ndinoziva kuti kuseri kwavo kune maboard members, kuseri kwavo kune maleaders, departmental leaders, kuseri kwavo kune isu kereke. Tine zvatakadi zvatakabvisa, asi kuzobvisa kuti tisvike mugote kwarino, pane vakauya nevision, pane vakataura naMwari. Mukataurira mufundisi vatanga kuuya vakati pachechi inoyi vaitaura vachiti ivo Mwari wakataura neni kuti ndipe Pastor Jiriji church. Kunyangwe panguva yamunofana kupinda tikaenda pasi pomuti, we are going to go under the tree kuti tikupei church. Regai nditaure ndichiti mudikanwi, vanhu vakabva muno mukutaura kudai, I think ndofunga vari somewhere paKlufendale pavari kutoroja kuti vasire isusu church. Jeremiah 3 verse 15 wotaura kuti ndinokupai vafudzi vanobva pakati pomwoyo wangu. Asi mukazonyatso kuitarira pamberi pacho pane kamwe kavhesi, pane pachakazonotaura paB pacho yenoti vachakufudzai nezivo nenjere. Shuwa muri vanhu vaMwari, Mwari wokudenga ngaakuitirei zvakanaka. Ndo chinhu chandasumukira kuti tisati tagara pasi ngatiwanei mazwi atinotaura tichiblessa vanhu vaMwari, tichingoti vision iyi ngaichiramba ichienderera kumberi. Basa raakutokura, raakutodawo munyengetero. Muchaona kuti even hondo dzatinei tichirwa nadzo palevel yatava dzinenge dzakura. Mambonzwa regional leader vachitaura hondo dzatakurwa nadzo hadzisiri dzokugara chibodo, dzava dzepanapa. Ngatinyararidzei mafungu, ngatiblessei vafundisi vedu kuti vision yamakatisvitsa panapa hatisuda kugumira panapa. Next time mufundisi Jiriji naamai toda kutenda pastadium. Next time toda kuonai muri kuUK, nandizivi toda kuzosarawo here. Totokuonai pazvivhiti-vhiti zvichingotiitira zvakanaka. Pavari kusumuka, isu ngatisumukewo, tauraiwo zvakanaka, because vanhu vakusumudzai ndivava kuburikidza nokuteerera kwavo uye vakabvuma kuti muri vanhu vaMwari. And mangoona mapupurirwa zvazvichitwa, ndabatwa zvikuru. Kwanzi ava vanhu vaMwari. Panga pachizotaurwa namufundisi wakatisiyira chechi vachitaura kuti hanzi I cannot preach ndisina mudzimai uyu, because ndiyo unotaura naMwari. Vatori neimwe revelation yakauya pana mai mufundisi vaya yavaitiudza patainegotiata chechi, vachiti ndakazoona, pane zvandakaona, ndakazoona chechi yazara, handichazivi dream yavakaita, but it is coming from here. Vane marevelations avanenge vachiona, taitongoteererawo. Kwete kuti pane zvatakaudza kungoteera indiri kungopupura. Ngatisvikei patinonamata timbonamatira vafundisi ava, Mwari vachitiitira zvakanaka. Wanawo manzwa akanaka okutaura pamusoro pavo, pamusoro paShannon, pamusoro paNgaavongwe, pamusoro pakunashe, pamusoro pevabereki vavo. Baba vangu nezita raJesu tinomuda naye, tinomurumbidzai, tinomutendai Jehovha mutsvene nokuti Mwari makatinakira, makatipawo vafudzi, mukavapa zivo nenjere. Iye zvino tasvika pano tinoti Ebeneza, inyasha dzenyu Jehovha pamwaka yedu Jehovha mutsvene, kuti makavafemera vakafamba nevision, mukatiitira nyasha sekereke kuti tisvike patinosapota vision iyoyo. Mwari, pane magaraji maviri atakambofamba, nhasi tasvika pano Jehovha mutsvene. Ndinomutendai Jehovha mutsvene negote kwarino Jehovha. Imi Jehovha namatwai mukati megote kwarino Mwari,
Sumudzai vafundisi vamakatipa nguva yamangwanana ano Mwari. Wanzai zivo, wanzai wisdom Jehovah. Gote kwarino richaka harisati razara Jehovah mutsvene. Chitiitirai nyasha. Chiitirai nyasha kereke umwe neumwe Mwari tiwane vatinokoka. Kuti vose vari kumabhawa vasingakuzivi, vose vari munyika vauye ukereke yenyu Jehovah mutsvene. Ndamutendai pamusoro pevafundisi ivava navabereki vavo. Ropafadzai Shannon, ropafadzai Ngavongo, ropafadzai kunashe. Vaitireiwo zvakanaka. Sevafundisi vedu Jehovah mutsvene vane zvishuviro zvavainazvo pavana vavo. Ndinoziva baba vangu tasimudza malevels. Hondo dzaakuda kurwa nesu panzvimbo ino Mwari dzichasumuka. Uye dzinenge dzine level yepamusoro. Baba vangu tiitireiwo nyasha. Tipeiwo nyasha, tipeiwo wisdom yokukunda. Tipeiwo Mweya mutsvene baba vangu. Unoenderana nelevel yehondo dzichange dzida kurwa nesu. Basa riri pano rakakura Jehovah mutsvene. Tataura zvakanaka pamusoro pevanhu vaMwari vamakatipa. Vaitireiwo nyasha, vakomborerei Mwari. Zvishuviro zvavainazvo pamberi pevana vavo Mwari. Baba vangu ngazviradzikiswe. Tinoziva hondo nemadhimoni anodzingwa pano. Mamwe acho anoda kuenda kuvana. Mamwe acho anoda kuvanyadzisa kuburikidza nekuvana. Tanamata ruzhowa rweropa raJesu pamusoro pevafundisi vamakatipa. Tinomutendai Mwari nevision iyoyi Mwari. Ngaichisumudzwa to the level yatasvika. Tinotsvaga nyasha pamusoro pevafundisi ava Mwari. Pamunovapa zivo nenjere baba vangu. Sumudzai kereke yenyu Mwari. Baba vangu gote kwarino rinoda Mwari. Baba vangu tiitirei nyasha kuti maideas atinoudzwa, wisdom dzatinopuwa nevanhu vaMwari tikwanise kusumuka sekereke. Mugosumudza mafinances ekereke kuburikidza nevanhu vaMwari. Makanaka Jesu. Tinomutendai, tinomurumbidzai kuburikidza navabereki vavo. Vaitireiwo zvakanaka, vagonerei Mwari. Tamutendai nguva yamangwanana ano, tarumbidza zita renyu nezita raJesu. Haleluya. Tinogona hedu kugara pasi. Ngatiyeukewo vanhu vaMwari. Vision dzakadai hadzingouyi. Regai nditaure ndichiti, mufundisi regai nditaure. Pavakaenda kunoona regional leader, pavaizotipa feedback, voti munhu waMwari ndinamatireiwo, zvikanzi mufundisi Jiriji handigoni kunamatirai. Because level yamuri yakakura kudarika yangu. Takambonzwa zvangu wachitaura izvozvo. Kushandisiwa. Mwari ngaaramba achitaura nemi mufundisi namai tinokudai. Uye tine zvatataura ndinoziva sekereke kuti murambe muchingosumudziwa. Pamunosimudziwa sumudzaiwo kereke yenyu. Musatisiya toda kurambawo tichingosumudzwa kuti tigokwanisa kuramba tichienda kumberi. Regai tose takabatanidza maoko, mufundisi vachiuya kuzotora nzvimbo yavo. Zita raJesu, hallelujah. Look to the left and look to the right and see that the person close to you is blessed. Amen and amen. Muniyeye ari padhuze newe akaropafadzwa. Why ndichidaro? Itsika yaMwari kuropafadza vanhu. NdiMwari nekuda kwevanhu. Dai vasiri vanhu, pamwe pacho zvimwe zvatinoona tisingazvioni, nekuti Mwari vanoda munhu. Kana paine chinhu chinodiwa naMwari munhu, God loves a human being. There is no way where God had a cabinet or when he spoke when he was not talking to men. He created everything else but he never communicated to them. But when they said, let us make men in our own image, he meant it. And time to time, God provides backup for men. Backup for men. God provides backup for men. Kukauya zvirwere, kukauya seasons, God provides a backup for men. Meaning to say, when a man is sinking,
God provides a backup for men. Hallelujah. We may be seated. Titende MC wezuva ranhasi pamwe chete nababa namai Masuka, baba namai Mtwasekwa, baba namai Nyabadza nevavanoshanda navo. They are a wonderful team to work with. Ladies board, God bless you. Men's fellowship, my departments ese Mwari ngavakuitirei zvakanaka. The past 2 Sundays we have been not to our full capacity because of the weather. Kune hama dzinotonhorwa dzobva dzazorora kumba akamuka akatarisa kunze, so akaona kuchidrizila obva afuga kumeso. Asi chandinofarira Mwari ndechekuti zuva redambudziko munhu haanzwe weather, anongorinzwa in good season. In bad season, weather does not affect you. Hallelujah. Vakakomborerwa vanonayirwa zita raJehovha, vakakomborerwa vanotonhorerwa zita raShe. Amen and amen. Ndakaona kuti patiri kutaura kuti Tuesday mufundisi vanenge vari pachechi, zviri kuita sekuti pamwe tabloka the other 6 days of the week pakuona vafundisi. That does not mean that way. It only means kuti Tuesday I'm permanently fixed here. We are seen 24/7 as per need. And if your needs does not, if your schedule does not allow you to see me on a Tuesday, you can still arrange to see me at church or at home. Asi ukanga uchiuya kumba ukataura neni in person kuti pastor I want to see you, it means you don't want to eat. Urukuya wangu unoona mfundisi nekuti handina poto. I will receive you straight to my office. Nekuti vanobika vane vasingazivi kuti uri kuuya. Andika vanouya for dinner, for family meetings, please book with my mfundisi. Ini ndokanganwa, handikanganwa kuti uri kuuya, asi ndokanganwa kuita move on the message. Unotozongoonekwa vapa door. Mfundisi hamuna kutaura, ndakazvikanganwa, but kuti uri kuuya inchiziva. Asi kukubhukira chikafu harisi basa rangu. Manzwa zvandikutaura. Saka if you make your appointment with me, kumba juice unoriwana, tea unoiwana, but hakuna meal. Nekuti ukatozodya uri kudya sadza rakunasha. Nekuti rako harisina kubikwa. Andidya 24/7 you can see me kumba kana church, but vari kuuya for family visits, please book na my mfundisi. Kana uri kuuya kuzoona inini, fine, I will receive you warmly. We take you to the office, we sit in the office, we sort your issues as the Lord leads. Andidya asi vari kuuya as families and for family meetings, please book na mindfulness. Sister Talent Flight, the number ya mindfulness up kutera kuti kurege kuzova nemunhu anoti handizive number dzavo. Andika vari kuuya for my family visits, book na mindfulness. Ukabuka neni ti zvima quick fix food you find, but a meal chaiwo katodya uri kudya yanga. Undo vanhu vaya vanovengwa nevana vevafundisi kuti veka adzoka futi. Because pamwe tsika yechishona inozotibata vanhu vonyara ungonzi vanene munotamba panze. Indakambozvita ndichikura chingwa chatengwa kamwe chinonzi budai panze vatodya kare. Uchazoziva kuti mai vari kunyepa apa. Isati satadya. But nekuda kwekuti tsika dzinomanikidzira kuti muenzi anopiwa chikafu unozodya. Kurongeka kwakanaka. Vari kuuya for my emergency, vaita my emergencies manheru, vaita my emergency come. We pray, we do everything, but for pure fellowship, book na mindfulness. Ini ndokanganwa. Hapana vandatuka naye. Uye hapana vandakanganisira. Anditika, yes, ku church unobuka. If it's convenient to meet at church, we meet at church. If it's convenient to meet at home, we meet at home. Kumba kwedu kwakavhurika. Tinofonerana, patinofanira kuonana. It's not only that pastor is accessible to the church on Tuesday. No,
but we are only saying on Tuesday I'm here, and it does not mean kuti ndinoonekwa pano Tuesday chete. I'm seen here even other days. Pastor makasununguka here tisangane kuchurch, makasununguka here tisangane kumba. As my appointments anouya through the pastor, haana 3-course meal, ane drink, ane cup of coffee, achigumira ipapo, because even ukasvika richipakurwa because aiwa but handiwo mabikirwa munoita chikafere vana mainditirewo madenga maoko mude unoverenga vanhu vari pamba, woverenga nyama dzako, woverenga chikafu chako, wobikira vanhu vari pamba. Handizve haungobiki kuti pane achazouya, unobikira varipo. Kudya tese tinobvumirana. Isuwo kana tikaita raid hatisi kutarisira kudya, asi tikakuudzai kuti musi wakati tichauyawo kumba kwenyu, aiwa musatinyime, bikai vanhu vaMwari. Jehovha werugare vachidini zvavo, vachikudzwa, kuchitonhora motipoti, kuchipisa motipoti drink. Asi musatipera musingamwi, tipeira munomwa, tizive kuti pano pane problem here kana kuti pane rugare. Mukanotitengera juice 100% yekuwedzi, imi muchimwa orosi, tinobvapo tichiti Jehovha werugare makanaka, muri kuropafadza vana neuwedzi, imi muri weorosi. Let's eat what you eat so that tiwane izwi rekutaura kana taakubuda. Pane rugare totenda Mwari, pasina totaura zviripo. Ngatibudirane pachena, asi handida kuti bikai zvinoshata, zviripo zvacho bikai zvichinaka, because zvinoshata zvinogona kutiremera. Kana ari matemba ngaangobikwa zvakanaka, kana riri kebheji ngaringobikwa zvakadinaro zvakanaka. Iyo malevho yechechi anayo, ungoti bhoirisira, uone kuti unotirudzisa here. Kana riri kebheji ngaringobikwawo zvakanaka, kana iri tsunga yongobikwawo zvakadii zvakanaka. Handiti Mwari werugare vachidini zvavo vachikudzwa. Ndakambobvunzwa nomwe zvikati, pastor sei vanhu vachiramba vachiuya kuchechi kwenyu? Izvi hazvina basa, izvi zvine basa ndezviri kutera mashure. Handika. Alright. Ndaimboticha rimwe zuva kumadzimai ndikati, unoziva here kuti unogona kunamata kuti maoko angu aya ngaabikewo zvinonaka. Muri kuziva ndoziva. Pamwe paya pamuri kuti vanhu havasi kupedza chikafu chavo. Alright. Ngatimbogumire ipapo. Vamwe baba vakazorohwa, vangoti, chicken iri kunaka. Vashanya, kungodai chidya chekuku chine nyasha dzacho. Mai vari padhuze vakati, ima musi huku here. Vana baba ndiri kutokubatsirai, mukashanya regai kunyanya kukomenda chikafu chabikwa nemamwe madzimai. Mune muchitoisa hama yamauya nayo pakona. Kana kupedza sadza rekumaraini kusvika pakumwa nemuto kudai so. Iwe ine hama yawafamba nayo, kumba unosiya supe yakadzara mundiro, washanya wobva wadai nekunatswa zvigunwe kuseri nekuseri. Kuti rigoparidzika. Hallelujah. Tine commitment yekubhadhara transfer fees of this place. I was talking to nababa mtu asekwa panze makuseni, vachiti we still being outstanding ne 200,000. We need 200,000. Vakaita ma pledges. Let's fulfill my pledges edu as the Lord leads. Nepatinogona napo. Vasina kunge vakanga vasati pakati pedu. Nguva yataitenga church kana kuti vana Thomas vanotenda vaona kuti zveshuwa iri kutengwa here. Kune vamwewo vakabva kune mamwe machechi vakaita 10 years vachipledja mari dzekuvaka pakatopwanywa instead yekuvakwa. Saka izvezvi it's reality. Zvazadziswa, maiona chechi maidi maiona yatakatenderana yekutenga yavepo. Taakuda
yematransfer fees ngati vasati vapleja kupleja kuchinetsa ingotransfer wotipa kana ngoya nayo, then vakaita mapledges tichine end of March whatever ine masalaries aripo toita end of April, the month that we are in now, toita end of May, to try and cover the gap remapledges edu vanenge vazotadza vacha overlapa to June is acceptable, but zvakanyanya kunaka if the bulk of the money should come now, imwe ibve pasalary yenyu yaMarch, imwe yobva pa end of April, yazonetsa toiona end of May, kuti tikwanise kumita our financial obligation. In 50 inogona kuwanika tichiri outstanding ne150 kwete kuti ikanzi yakudiwa mangwana haipo inogona kuwanika, but isiri kubva kubuilding fund. Tanga tichida kuti the building irege kuaffecta the other areas of ministry. Tine a lot to do ku Sunday school, kuri kuda more chairs, we need to do a bit of work zvakanyanya in terms yeku upgrade one or two things that we need to do. Deco tinema issues ekuita, we also need a small car that we brand AFM Rudaport yatino brand our title ye church. We need to do as the building ma overheads edu definitely aka increase ma overheads e garage aangafanani ne mansion. Andika saka we also have an additional cost in terms of my overheads. Alright, ichataurwa kumadzimai, Mwari vachititira zvakanaka, asi hygiene is key. Panodawo husmart. Handizvere kuti pagarike, handitika tinodawo husmart wakati one day. I think ichataurwa kumadzimai, but regani kutaura chinhu ichi vana baba vachinzwa, hakuna mwana anobvumirwa kudya munomu. Tine baby room up in case maive kumba kwenyu vari stubborn, vaudzei sababa kuti aiwa tiri kuchengetedza imba yedu, tinodyira apo. Mukaenda pane chibhodhi cheblue up, patorine apo pandakanongedzera pane room inonzi baby room, mune muchitiona paTV muchifidha mwana murimo, nekubreastfeeda futi murimo. Kana mapedza modzoka. Chirega kuita chijairira kungoti pane vanhu hezvo aiwa hadei kubaby room. Vana baba manzwa, mukaona mai vakuti hezvo asi musha wakanaka une baby room specifically designed for mothers. Handizvere neTV panguva yacho yamuri kuita izvozvo, TV mune muchitiona hamusaririri. Handitika saka vana mama tokurudzirawo pari kudya vana nepatiri kuita mamotherly duties edu, handei baby room. Zvinotiitira zvakadini zvakanaka. Marketing, we are still encouraging people to like and to share our website. Unogona paine 2 mashare 3 tikambo share pa Facebook paya, ukaenda pakanzi share woklika pakanzi share, timboitawo 40-50 mashare so that our followership increase. Patiri kuita zvemarketing kuti vanhu vazive kuti tiripo, uye we are a bit further out of town. Kana mchikwanisa kuuya ne 1 or 2 people, mota yako ngaingowawo friendly kubasa rani raMwari, zvichitiitira zvakadini zvakanaka. Even patiri kubuda nedzimotikari dzedu, if you are not full, ingotakuro 2-3 ovasiya pari accessible to taxi. Haisiri style or fashionable kuti uri one uri kuona vanhu vari kufamba wongovadarika. It's nice to be friendly. It's nice to be nice to one another. The new commandment I'm giving to you now, love one another. Ngatidanani pachedu
zvichitiitira zvakanaka. Kune umwe munhu ari kuti mota yangu inosviba. Yes, ngaisvibe nekuti yakabva kuna Mwari. Kunesu vamwe we grew up tisina, tinonzwisisa kuti kushaya nekuvana zvinorevei. Ukatadza kunzwisisa kuti 5 rand inogona kushayika, unenge washayirwa wisdom naMwari. Mukapfuura nepakanaka, regai kuzvidza vasati vasvikapo, nekuti vamwe vacho vanouya nespeed vosvika ukuovatekai. Pane pamunozovadawo pamberi apa. Mwari vanoda munhu, iwe fambirana nevision yayakakusika, udewo chinodiwa naMwari, idavo vamwe vako. Handizvere? Regai kunyanya kudadirana zvakanyanya nekuda kwemaresources. Life can change anytime. It's not certain that you maintain the level you are or you grow. But surely if we share the love with sincerity, we forward ever, backward never. Anditika, ukaona munhu aimbofamba nemota ari pakombi pasina ampa lift, munhu iye aigononga aine problem pamazuva ake, aingoda pfuura. Kune vamwe vanhu vasina the spirit of sharing, vanofunga kuti zvavainazvo ndezvavo. Ende vanhu ivavo ndakaona kuti pamwe pacho havaomeseri vamwe, vanoomesera neakavapa vacho. Ndo shasha dzinorova chegumi chapinda maari hapu mudzimu chaiwo, mudzimu haupe kaviri. Akakukwidza mota nhasi muna January, anosvika December achingotaura kuti tinovatakura kuenda kuchechi, tinoenda navo kuchechi. Munhu iyeye ziva kuti mudzimu. Ukaona youth yako kuti mudzimu, ziva kuti pane zviri kuitika panyaya yemaresources. Munhu chaiye ngadzidze kushare. Sharing is caring. Mota dzatinadzo ngadzisave in the kingdom. Apa hapana hapo amen. Ndakambonzi nevamwe baba rimwe gore. Unfortunately, God made him die before I grew up. Vasvika kumba kwedu tiri kudya hedu maputi edu, zvikanzi tikupewo maputi, kanzi I just take a cup of coffee. Mazuva ayina andisati ndakuziva kuti chonzi coffee chi. Ndakangoti a cup of coffee, ndakatozoti ndakura kuti oh, ndio zvimasamba zvinovava izvi zvaitaurwa musi weyu. Ndairovuka kuti vadya zvinochavitsira, handaziva kuti zvimasamba zvinovava zvavaisa mumvura. So I've just took a cup of coffee. Ruwa mandire dzako. Asi vakasava Mwari, kwakabviwa nevamwe vari muno vakudada so vava. Vamwe vacho kwakabva kure. Senge zviso zvandiri kuona ndo timu dzaigeza tsoka dzichienda kuchikoro dzisingazivi kuti kunogezwa muviri wese. Vamwe vakatozoudzwa nevanhu, aiwa, kugeza tsoka hakusi kugeza, vangogeza vanogumira sketi kana shoti. Dzirimo hama dzakadaro. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Nhasi imbosimukai pamakagara ndikushumira. Ngodai maoko ako mudenga. Nhasi kuri kutonhora, kafuga gumbezi unogona kukotsira. Plus kabhenji kacho kane comfort. Hallelujah. Muzita raJesu, hallelujah. Uku kwafarirwa kwaunai, nhasi ndikuona kune nyasha dzako. Asi ndoziva chikonzero, handichataura hangu, ziise munhu mukuru. Tiverengerwe kubva kubhuku yaJudges 15 verse 14. Judges 15 verse 14. Tichaverenga kuna Judges 14 verse 15 verse 14. Zvino wakati achisvika Rei, vaFiristia vakamupururudzira. Ipapo mweya waJehovha wakauya pamusoro pake nesimba guru. Tambo dzakanga dzakasunga maoko ake dzikafanana nerushinda rwakatsva nemoto, zvisungo zvake zvikanyauka pamaoko ake. 16:15. Akawana rushaya rwembongoro, akatambanudza ruoko rwake, akarutora ndokuuraya varume vana 110. 16. Ipapo Samson akati,
nerushaya rwembongoro ndakauraya boka ramapoka, nerushaya rwembongoro ndakauraya vana mazana ane 10. Rechirungu. When he came to Lehi, the Philistines shouted as they met him. The Yahweh Spirit came mightily on him, and the ropes that were on his arms became as flax that was burnt with fire, and his bands dropped from off his hands. He found a fresh jawbone of a donkey, put out his hand, took it, and struck 1,000 men with it. Samson said, with the jawbone of a donkey, haps on haps with the jawbone of a donkey, I have struck 1,000 men. Matthew 4:18, the English version only. Luke 4:18. Walking by the Sea of Galilee, he saw 2 brothers, Simon, who is called Peter. 4:18. Luke 4:18. Sorry, naboti Matthew ndazochinja. The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, preach deliverance to the captives, and recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri nevaverengi varo varambe vachidaro muzita raJesu. Ndidzosererewo pascreen Judges 15:14 tese tichigara pasi. And when he came unto Lehi, the Philistines shouted against him, and the Spirit of the Lord came mightily upon him. The cords that were upon his arms became as flax that was burnt with fire, and his bands loosed from off his hands. Kana uine physical Bible or a manual Bible or what a hard copy, parikunzi the Spirit of the Lord came mightily upon him. You can underline parikunzi mightily upon him. The Spirit of the Lord. God provides a backup to his people. Mwari vachisika munhu vakamusika asiri perfect, asi muma imperfections iwayo vakaisa chinhu chinonzi backup pamunhu, kureva kuti munhu semunhu ane mamwe mararamiro aanoita. Patiri kuti nyaya yenda kutaura ndenyaya yekuti the Spirit of the Lord makes things happen. Mwari vachisika munhu kuna Genesis vanoti let us make man in our own image. Havana kuti I am making man in my image. Vari kuti let us make man in our own image, to mean the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Pazvinhu zvitatu izvi Mwari vakaramba varipo in the omnipresence, meaning to say his presence is all over. But Jesu vane nguva, the Son ane nguva yaanoita physically present kuvanhu. But the Son did not play a role yakawanda yaanotaurwa nezvake kusvika aberekwa panyika. But the Spirit of the Lord was operating in the Old Testament before Luke 4 verse 18 has been read. Inova iyo a replica of Isaiah. Isaiah anotombozvitaura oti mweya washe uri pamusoro pangu, kureva kuti mweya washe wakagara uripo sebackup kumunhu from day 1 of creation. Mweya washe wakagara uripo sebackup kuti kana paine dzimwe nyaya
dzatadzikwa nemunhu akapfeka imeji yaMwari, chakakirieta imeji chinouya chopfeka vachakakirieta, kureva kuti mweya washe une tsika yekupota uchiteera chakasikwa, wopinda muchisikwa kuti zvisipo zvivepo. Kunyika unoziva Samson, iwewe semunhu akasikwa naMwari, with all the weaknesses in you, hakuna ari perfect anogara panyika yevapenyu. Why? Mwari havana kutendera vatumwa vekudenga kusvika panyika kunopagara. Vakakirieta munhu kugara panyika from the day one, kusiya kwaJesu chete. Vamwe vese vakauya panyika with their greatness and great achievements, they had weaknesses. Unonzwa kuti Samson anosungwa maoko, vaFiristia kwakupururudza kuti murume wesimba tamusunga. Why? Vari kupururudza kuti murume uyu akatonga 20 years kwaIsrael kuti aripire matadzo evaFiristia kuvaIsrael, but vari kuti chauya kunosunungura vaFiristia tachisunga, vaIsrael tachisunga. Tamusunga netambo. Pamaonero evanhu nepfungwa dzevanhu, tambo dzanga dzakaringana kupururudza kuti munhu ane simba tamusunga. Kureva kuti kana vanhu vachirongera munhu, vane nguva yavanofunga kuti masports ese awine simba iwewe tasunga, pane simba rako tasunga, pavakacherwa tasunga, pane strength yako tasunga, uyu tapedza naye. Ipapo pavari kutenda kuti tapedza naye, tamupereka, tamubvumburudza, tahwina hondo, ndopanouya backup yekudenga, ndopanoburuka mweya washe. Wonzwa Bible roti the spirit of the Lord came mightily upon Samson. Tsika dzevanhu nemaonero evanhu nemasungiro evanhu, akanzwa kuti chapfeka Samson hatichagari maari, tambo ikataka kunyunguduka iri yega. Wai? Mweya washe wakasika zviri panyika wanyungudutsa simba revanhu. Semunhu anogara panyika yevanhu, kuti uende ku next level, upenyu hushanduke, pane zuva raunofanira kumbopfekwa nebackup, raunoti Mwari wekudenga chimbondipai backup, nekuti zviri pandiri, ndiri mufomu yemunhu, hazvibambuke. Vakamusunga havapengi, vakanga vachiona kuti pamastandards ekuziva kwavo murume uyu tapedza naye. Reka ndikutaurire mudikani, hazvina basa kuti unonatsa uye hazvina basa kuti unogona. Pane nguva nyika painosimuka ichitaura kuti uyu tapedza naye. Ndopo unoona kuti mweya washe, backup yekudenga ichiuya pana Samson, haina kunyungudutsa tambo kwakuti Samson tiza. Kune vanhu vanoti vakasunungurwa so vanotiza. Samson achisunungurwa, pane chandinofarira paari kusunungurwa, haana kufuratira, ari kuti chiri padhuze neni chii, ndimboona kuti vandisunga ndoita sei navo. Kune vanhu vakawanda vanoverenga Bhaibheri nekuseri, rekuti kana vachiverenga Bhaibheri unonzwa vachitaura vachiti, kana munhu akanditadzira ini ndinobva ndamuregerera ndomunamatira. Iwewe uri kuverenga Bhaibheri revanhu vakauya necolonialism, rekuti vaiti kana vakubirai mombe dzenyu vopedza voti chinamatai muti we forgive you. Samson didn't preach forgiveness. Anoti pandiri panei ndopaanotora shaya yembongoro. Unoziva here kuti tikakuti uraya nhunzi 1000, kwete mbeva, nhunzi efly, kungouraya nhunzi 1000 unotopedza vaneta. Kungotswanya nhunzi so, kungokupa chimutiso chokuti rova 1000, uchitswanya nhunzi 1000 so
uchingorowa so paunopedza vazhinji vedu unogona kutozobatsirwa nevamwe kuti ruoko rupedzise nhunzi, kwete uchidziuraya dzakawanda, uchiuraya one by one. Ndopauri kunzwa mweya washe wapfeka Samson. Anotora shaya yembongoro kuratidza kuti simba riri kushanda harisi human power. Shaya yembongoro haidimbuki. Samson haaneti. Anouraya vanhu 1000. Aiwa, ndizvo anouraya vanhu 1000 neshaya 1 yembongoro. Pane chinhu chandiri kuda kuti munzwisise pakunamata kwedu semakristu. Patiri kunamata Mwari muupenyu kuti ufambe mileage yezvinhu zviri abnormal, unofanira kumbopfekwa nemweya mutsvene. Kuti ubate mari iri abnormal, unofanira kumbopfekwa nemweya mutsvene. Kuti unoziva kuti kune tsika dzakaiswa nevanhu dzemararamiro evanhu kuti munhu akaberekwa anoroorwa at 20 oita vana at 27 32 haachazvari 39 iyoyo inonzi normal flat life inoraramwa nembwendi. Maheroes of faith nemaheroines of faith havararami a flat life and havararami mumasystems anozikanwa. Samsoni vatinotaura nezvake uyu achiberekwa anonzi haagerwi musoro, asi nyika iri kugadzira zvigero. Kune vanotoita bhizinesi rekugera vanhu vaitoda vana Samson, but Samson haagerwi musoro. One, he's defying the world. Second thing, Samson semuJudha aifanira kupiwa mukadzi, but Samson anoramba mukadzi, onotora mukadzi wekune imwe nyika, and haana kunotora mukadzi wekune imwe nyika chete. Iye ane simba raMwari rinotozikanwa kuti he is a Nazarene. Pakuberekwa ari kuenda kuchifeve chinozikanwawo kuti chifeve. Kureva kuti system dzevanhu nemastandards evanhu kana pakauya simba raMwari anosuspendwa kotaka kuitwa zvinhu zvine mibvunzo. Tsika yaMwari kwakutendera Samson kuenda kuchifeve cheguta chozikanwa. Paari kuenda kuchifeve zvina Mwari mukati, hazvina Satani. Mwari vari kumuti enda kuchifeve kuteera kuti uripire zvakaitirwa vaFiristia, zvavaIsraeri nevaFiristia. Kune vanhu vari muno vari vakawanda vanoda kurarama flat life yekuti paanonzi naMwari go anobva atarisa tsika dzevanhu oti this is not me. Ndaimbofunza imwe hama ndikati when God sent the Israelites from Egypt to Jerusalem to Canaan, why did he not say pray for the people on the way? Can I ask you? Mwari havana kuti pfuurai nemaguta muchivanamatika. Anoti pfuurai nemaguta muchikiya vanhu, zvamburai bvisai musoro, kwete Satani. But ukaverenga kuna Genesis, yobva yanzi do not kill. Iye achitonyora pa 10 commandments anoti do not kill, azoti fambe ari kuti batai vanhu. Kune vanhu vane ma situations are abnormal. If your situation is abnormal and you want to normalize it, you will not get anywhere. When the spirit of the Lord comes pamun, unounza chinhu chinonzi bulldozing spirit. Mweya wekuvhura madho pasina madho. Kune vamwe vakaberekwa zvakanaka, vakaberekerwa mumagetsi, vakaberekerwa pane mvura. Ani newe wakapfekedzwa saga rehupfu, wakapfeka chisaga chefulawa. Uchiberekwa mai kwakutora sagi rakapera flower kwakukuputira naro, not only that kwakukupa munya panzvimbo yeserevhita. Iwe unoda kubhihevha semunhu akadya serevhita, iwe wakadya munya. Pawakatangira pari abnormal, rega kufamba semunhu ari normal, rega kugara semunhu ari normal. Your door is not there. Pari kurwiwa naSamson, haasi kurwa hondo dzakafanana nevamwe varwi
dzekuti ndinoita museve ndigoita masoja yasamsoni. Hondo haisiri normal, akapfekwa nemweya mutsvene, ane abnormal power neabnormal spirit, anoshandisa chiripo. Kana ndisina nguva yekusimuka yakwana, ndinoshandisa chiripo. Jehovha ngaakuvhure meso utangire pauri nezviripo. Vambokusunungura havasi kukubvumidza kunotenga museve, vari kuti asunungurwa ngatimubate. Shandisa chiripo. Kune vanhu vakawanda vandinonzwa vachitaura nonsense. Baba, zvinhu zvangu zvakamira zvakadai. Iwe wagara utori mistake, haugoni kurarama as a perfect world. Wakauya kuno hauna passport to start with. Wazokunoti ndoda kuita zvinhu zviri official, dzokera kumusha kwasadza uko tinotangira kuita zvinhu zviri official. Kana watouya kuno uko watomusituation yacho waakutoita zviripo, shanda nezviripo, tendera mweya mutsvene kukuitisa zviripo. Kune vamwe vanhu hobho vari muno, Ruth aitodawo. Can I repeat it? Ruth aitodawo kutsvagwa nemurume onzi miraipo sister Ruth, but Ruth yanga iri yekutonokwana patsoka dzaBhoazi. Iye kwete Boazi, iye ndiye akatomuka akakwana patsoka dzaBhoazi. Kuti Boazi uchida kana usingadi, tsika dzinoti ndakwana patsoka dzako, chitaura tinzo. Kune vanhu vari muno vanotendera masystems asina zvekuita nemweya, vari kurarama patsika dzavo. When the Spirit of the Lord comes upon you, it makes you to do certain things that are not doable. Unonzwa angel ichitaura kuna Mary, ichiti kuna Mary, hewo musikana weumhare, uchabata mwana, zvonzi handina murume, zvonzi simba rashe richava pamusoro pako. Kureva kuti pane dzimwe tsika isu takadzidziswa kuti munhu anoroorwa uchata woita vana, but pamwe pacho oda inenge yakakanganisika kare, taakutoshanda nezviripo. Ndakambobvunza umwe munhu akati, baba ndine mwana wangu. Ndikati saka udzosera mudumbu here mwana iyi? Wati une mwana? Saka uda kudzosera mudumbu, uda kumusvada. Manje ndiri kukombita nevasikana. Ndikati usaka uda kumusvada here mwana wacho? Uda kuita sei? Ena unopukuta misodzi, tamba iri kurira pamazuva iwayo. Unoziva zvinoitika tsoka yemunhu. Ndoda kupa example yetsoka yemunhu. Tikakutorirai bhutsu for the next 3 weeks muchifamba netsoka, ganda renyu rinooma kudarika spika iyi. Kune minzwa yaitotiremekedza tichivhima tsuro kumushoko. Waiti ukautsika iwo ndo waitotyoka iwo uchijamba uchienda kwauri kuenda. Minzwa chaicha. Kune tsoka dzevanhu dzekuti minzwa yesango nemafeso anoremekedza tsoka yeminzwa, kuziva kuti tsoka yanhingi haibayiwi zvekumhanya. Tsoka iyoyo haisi abnormal, itori tsoka iri right, yakaadjusta kusituation yayo. Uri kuzandedzera? Kozoita tsoka yenyu yekuti mukambobuda panze apa munotibayirwa nepavement. It's so. Iwe kana vaine bhutsu varege vati it's so. Iwe kana usina jamba makoronga, tifambe tiende tishande pasituation iripo. Iti mweya mutsvene ndipfekei palevel yangu, ndipei simba rinoenderana nelevel yangu. Vamwe vanorwa nemiseve, ini ndinonzi Samson, ndinoshandisa chiripo. Shaya yembongoro ndo yandinayo. Ende unotonzwa Mwari vachibvunza Moses, iwo Mwari kwete munhu, Moses unei muruoko rwako? Havana kuti Moses ndakukutsvagira pfuti yekuenda kuna Faro. Vari kuti Moses unei? Zvikanzi netsvimbo, kanzi kanda pasi. Achikanda pasi chiita nyoka, zvikanzi bata dziteo. Achibata dziteo chidzokera kuita tsvimbo, zvikanzi chienda kuna Faro netsvimbo yaanga agara ainayo. Havana kumutsvagira pfuti. Kune vanhu vari kuti ndichazosevha Mwari kana zvadai, ndichazodai kana zvadai, ndichazodai kana zvadai. Ndiri kuti kana mweya Washe waakudzika, hautsvagi chisipo, unokushandisa nezviripo. Ende Mwari vanoisira munhu wese backup. Iyo zvindi chitaura kudai so, kune mumwe munhu anofanira kunzwa simba rinouya maari, kwete richishanda nesituation yepa next door.
richishanda nesituation yako. Umwe neumwe ane situation yake. Mweya Mutsvene ngaakushandise pasystem situation yako. Backup ya Mweya Mutsvene. Mweya Mutsvene anoshanda zviri fani. Vamwe akadzikisira mana, vamwe akavapa mushaya yembongoro, vamwe paPatmos akatendera nyoka kuruma poa akasafa. Munhu wese anoda backup ya Mweya Mutsvene depending necondition yako. Pasituation yauri pane Mweya Mutsvene anouya okupfeka. And when the Spirit comes, it gives you power. Power to do what? To overcome your situation. Kwete situation yamainingi. Eno unoya chimwe chinhu chandakadzidza chisina kumbodzidziswa nevanhu vazhinji. Vanhu vazhinji vakabatirira pakurega zviri. I need to tell you this. History of faith defies sin. Can I repeat this? History of faith defies sin. That's why he came, for the repentance of the sin. I can tell you, vese varume nevakadzi vaishandiswa naMwari vanga vaine mabackgrounds akangoda kudai so ari zigzag. Kenani vana Caleb nana Joshua vachipinda munyika yekusora izere nevaprista, Mweya Washe akavatungamirira pachifeve. Do you know strength yechifeve? Chine zvivindi. Kana Mwari akushanda anowanzoshandisa zvifeve zvine zvivindi. Imimi vana pamusoroi hamushandisiki. Imi vana pamusoroi hamushandisiki. Because unoziva kuti munhu asina kumbopfuura nepanorwadza haaiti zvinorwadza. Uyu chifeve chaita kuti isi kufa kana kusafa tagara titongori mablack sheep of the society. Tisu vacho vaya vanonzi havana basa, regai tingoita zvese zvese. Can I tell you this? Kune vanhu vari too careful wekuti uchazoenda kudenga unobvunzwa naMwari onzi iyi handiizivi. It's not faith, this is kupusa. Pane musiyano wekupusa nefaith. Vazhinji vari kubatirira pakupusa wofunga kuti ndio faith. Kuzungaira cheko cheko kunyatsoona kuti uyu munhu atendi, uyu munhu akapusa uyu. Wazosvika kudenga unenge uchitongerwa chivi chekupusa kwete chekutendeka. Sei ndichidaro unonyatsoona kuti munhu uyu ane mukana wekuita mari, but unonzwa achitaura kuti I do not. Unoziva kune vanhu vazhinji vakapiwa mukana asi vanotya kupusa. Unoziva kuti pane musiyano wekupusa nekutenda. Vazhinji vedu tiri kugara mukupusa tofunga kuti tiri kutenda. Ende vaya vanobva nekuseri, inini I always tell you this. Do iro ramuri kuona iro rakagadzirirwa vanhu vane order. Madho ese ari pano akagadzirirwa vanhu vane order, vari kutora zviri pamutemo, vanhu vasiri aggressive. Ndo vakagadzirirwa do, wobva waisirwa key. Vanhu vese vanopinda nepadho vane order. They don't believe in the word the violent shall take it by force. No, they take it nicely. The door you don't push, you don't fight anyone. It's meant in such a way that when you put your finger, a smallest finger on the key, it opens. So door is for the normal people. Door is for the ordinary people. Door is for the people who do not want to reason. Door is for the people who do not want to try anything hard. Door is for the people who do not want scratches on their body. They are nice, they are soft, they open doors. And those people who are soft and nice, they are normally poor. Tichanofara kudenga tasvika. Iwe handisati ndaona akabva kudenga akati ndaifara. Bhaibheri rinoti fara ndinopamidza zvefarai kureva panyika kwete kudenga. So pastor muri kuti chi? Ndiri kuti all people who are blessed, they go nepaseri. Kuseri kweto. Bible rinotodza kuti Isaac planted in a foreign land and he harvested 100-fold. Kwete kunyika yake. Unotaura kuti ruoko rwaMwari runonyanyoblessa vanhu vari out of order, not vari in order. Vana pamusoroi. Nehemiah aivaka rusvingo, akabata pfumo kusaidi, chidhina kusaidi, atori naMwari mukati. Kune vanhu vekuti even kumba chaiko vanhu vanoita pati newe, iwe ndiwe kuzikanwa nekuchema
ukatsika wobva upinda mupureya, Mwari wangu hauna kana blessing. Maoko aya haana kunzi ndeekudya sadza. Jesu ane pavana ashandisa. Jesu chaiye mwanakomana waMwari pane nguva yaanoona kuti simba rekunamata ndinaro, but ndipeiwo danda ndidyire nevatengesi. Ava vaisada Mweya Mutsvene, vaisada Holy Spirit, vaingoda chimuti kuti muchechi muve neorder. Manjiva nematoto adzo zvirege kutengeswa. Jesu kwangotora muti wavo, kwanhure vanhu muchechi order do. Kwakutongoziva kuti muchindo yakada kuuya atitengesi njiva panapo. Zvatopera, hazvina Mweya Mutsvene, hazvina fasting mukati, hazvina leader mukati. Kungotaurirana so chinyararire. So many Christians, they live in slavery. Ndakazombobvunzwa nomwe musikana zvikanzi sei vasikana vasingafambi mushe vachiroorwa. Ndikati kwaunoti kufamba mushe kudii? Zvikanzi sumufundisi tichinamata. Ndikati ava hamusi kunamata, makapusa, hamugari kwairi kurira. Ndosaka uchiona kuti maKristu mazhinji havapake mota panze, vane vari pasi pemuti vachitenda kuti Mwari akavasikira muti nemvuri. Varipo izvezvi tiri muno muforeign land, muri kunzwa ndinoedzana, unotumwa nemunhu ari kuZimbabwe, manya kuChina maunotengerawo zvinhu, una shashaya manya iwe yauya nemasake ezvinhu. Ko yenyuwo mari imari. Vanhu vanouya kuno shopping vachigara mumba kwenyu, havabhadhari rende, havadii, havagezi toilet. Iwe kwako kutochema vasiya vasipoile matoilet. Vanhu vauya kushopping kana vachishopa kabhizinesi kari padera hotera. Kune vanhu vari muno vari kufunga kuti vari kunamata Mwari, vasiri kunamata Mwari vakawanda vari munomu makatenda muvhangeri rekupusa. Dai Pastor Samson vaiuya pano vachiti ndaunorowa vanhu vari panze uko, maivadyamuchira here vachiparidza? Dai Bishop Joshua vakati tarara kumba kwechifewe, iwe nepfungwa dzako dzakangotarisa ikoko. Bishop Joshua vachiti tarara kumba mechifewe, iwe waiti? Elijah chaiye munhu waMwari haana kunochengetwa kupalazi, akanochengetwa kushirikadzi yaigara iyo nemwana. Bhaibheri harina kutaura kuti ava vairara kupi, havarara kupi, vaingoti vaigara vese vachidya vose. Ndozvarinongotaura robva ragumira ipapo. Pastor munhu waMwari Elijah akaita magore nehafu ari pamba peshirikadzi nemwana wayo anga asati agona kuzvichengeta, vachigara vari vaviri, ende vaisaparidza, vaitotidza Ahabhu, vaiswera mumba vari vaviri. Ndioneiga nhasi muone ndichibuda pamba pasingo timboona kuti munotenda. Why? God does not use values evanhu kuita zvinhu. Kana Mwari vakuita zvinhu, vanoshandisa zvinhu zvinonzi nenyika ino zviri abnormal kuti vaite zviri normal kudenga. Jesu chaiye kwete munhu. Vanoti kumunhu mwana muparadzi anga akati ngwarei pana Jesu kudarika idzi dzaiteerera idzi. Kune vanhu vandaitombobvunza muno, ndikati panyika pano unonzwa kuti mota dzinodhura handidzidi, chikafu chinodhura handichidi, ndiri kusevha. Manzi nani sevha? Jesu chaiye anoti kumwana muparadzi, anotaura nyaya haina kuitika, inonzi parable. Kune vakaita divinity, parable is a story with a deep meaning. Tadzoka here kune vakaita Bible kuchikoro. Parable is a story with a deep meaning. Oti kwaiva nevanakomana vaviri, vese vari pamba pababa. Umwe kwakuenda kuna baba kwakuti ndipei mugove vangu ndisati ndafa. Mumwe baba kwakumupa, kwakuenda kunyika yaakanorova chikafu nezvifeve neshamwari dzake. Pfuma yazopera, kwakurangarira manje kuti mudhara wangu ane zvinhu. Ndoda kuti uone kuti Mwari vane favor nevanhu vari aggressive than wakapusa. Ndoda kuratidza kuti Mwari vanoda vanhu vakachangamuka kwete vakapusa. Kupusa is a case. Uyu munhu auya asvika, idzi dziri kufudza makwai dziri pamba, hadzisati dzauraya kanyenye, hadzisati dzauraya chimhuru, hadzina zvadzaita, dziri kungoteerera dziripo. Ishasha ichiuya baba manje kwakubvisa tsapata kumhanya kuenda kumunhu ambonorova pfuma, kwakumupfekedza ring, kwakumukisa, kwakumupfekedza jaketi.
remember amborova imwe pfumba apfekedzwa ringi akiswa amhanyirwa apfekedzwa gauni aurayirwa futi imwe mombe yekuti makorokoto adzoka ava tsano vari bhizi kumafuro hadzirizeni dzakangogara kune vamwe vanhu vandiri kutaura navo vakangogara haadzakanyuki akangowana hupfu nenyama chete mombe nehupfu nesupu anofuta kudai haana chimwe chaanoda hafunge harizeni achiti tichanofara kudenga tasvika nekudenga kwacho havasi kukudai. When the Spirit of the Lord comes, it must make you do extraordinary. It must make you achieve things that are abnormal. Can I tell you this? Vese vanonyora Bible avanyori munhu asina zviri abnormal zvaita. Vese vari muBhayibheri vane dzimwe tsika dzavakaita dzanga dzisingatenderwi nevanhu kuti vakwane muBhayibheri. Vese pane anonzi Metusela, murume akararama makore akawanda kudarika vamwe wese, zvinongonzi he is the longest living man. Full stop, one line. Chitarisa makawadzi zvaanoita. Makawadzi anonyorerwa mabhuku. Kune vamwe vari munhu vanofanira kuita chinhu chinonzi radical faith. Kune vamwe vanhu vari munhu vanofanira kuva nekutenda kunopfuura majoko ehuranda. You must have faith that changes your situation. You must have faith that transforms the situation yemhuri. Kune vanhu vanofanira kuwanirwa nyasha dzekuchinja situation yemhuri. When the Spirit of the Lord, vanhu vazhinji vari muno muri kuti muna Mweya Mutsvene, isa hatisati tamuona tiri kunzwa noise. Shikara pakaunda ndimi dzako dziri kutibatsirii pamusoro pekuita ruzha chii chauinacho. Unotaura nendimi dzine mahaifeni nemakoma nemachii asi hauna chauinacho. Dzimwe dzacho ndedzekunyepa idzi dzisina chadzinobatsira idzi. Zvokuti ukati vanhu handei kuchechi vanoti kwamunonamata semapenzi riyamandara vakausha rimondo, iwe unenge uri mukomana anogara kuseri kwedhoo, bhutsa hauna, mubhedha hauna, sofa hauna, kapeti hauna, unorara pasi. Ukatanga kunamata so pane kamwe katiko kandakamboona so kainamata mupfumi nemurombo. Mupfumi akatanga kunamata, murombo akatanga kunamata anobhovhora pakati. Mupfumi anoti, I bless you Lord, I receive in the mighty name of God. When I leave this building, I am going to see Mr. Jonah, who is a millionaire. Can he give me part of the million? Thank you, Lord. Onopiwa mari yake odzoka. Iwe unenge uchigiya pasi. Haufunge zvemari, haufunge zvemba, haufunge zvemotikari, haufunge zvekuroorwa, haufunge. Uri kungofunga zvekuti kana ndazonzwirwa tsitsi. Do you know what people do? A soccer player must play soccer. Ukaona Ronaldo akapfeka soccer suit so kana Messi akapfeka suit paBallon d'Or, haawani Ballon d'Or nekupfeka suit. Ukamona ari muground anotsika vanhu. Isina umwe wedu mutema ainzi Michael Essien kana muchamurangarira. He is the person who broke my legs even more than any other player. Vanonyora statistics vanoti 33 players ended their career because of Michael Essien. Aitsika chachiri chimukomana chepaGhana so chakadya madhumbe chikangokuona uchida chokuti chotora choenda pano umwe but akatonyorwa mumakronike kuti aitsika vanhu. Ko iwe uri kunyorwa kuti akatoita mari yake nanhasi achiri kuidya yekutsika vanhu. In the name of soccer. Ko iwewe hausati wauraya kana nhunzi. Ndakamboona kuti vanhu vanotaurwa sereki pachechi ka vanhu vakapusa. Inini kubva ndichikura kusvika izvezvi handina munhu anondiitira mako. I don't have a problem with that. That one is not a problem. Ndangonzwa handibvunzi munhu ungokudaidza pasaiti kuti ndine nyaya yandiri kunzwa mudikani kuti une zvauri kutaura. Unoziva here kuti kurohwa kunorwadza? Oti hongu ndoti last warning. Ina handiudzi vanhu, iye ndiachanoudza vanhu zvatataurirana. Ina handidzokurori. Iye akaita but iwe unoda unoudza vanhu kuti vamudze mudaidze muri tu kuti
ndinokoma ndokubatai ende ndikakubatai hamuzofesa aizoita zvakanaka chinyararai ende vanhu havatauri nezvako but iwe ukataurwa makuhwa umwe ti ukarehwa umwe ti. Kune vanhu vane bp yeconfusion haarwari ari kumwa mapiritsi ekupusa. Daumbobvunza mumwe munhu zvinobatsirei kutaurwa, bvunza kaini mufundisi, pasta Jiriji vanoda mari, pasta Jiriji vanoda mari. Appreciation yauya wongondipa envelope yako ndokuropafadza, unotaura futi gore rinouya wouya neimwe ndokuropafadza, unotaura futi gore rinouya wouya neimwe ndokuropafadza. Vana vari kutokura, motikari dzichitodhiraivhiwa tichitopfuurira pamberi. Kunyepe pane vakabuda chechi musi wekutobuda chechi wakaine 5,000 yavo vachigadzirira kuenda kumwe. Ini muzita rababa neremwanakomana neramweya mutsvene muitirwe zvakanaka, mari yangu mubhasiketi ka iye wobuda woenda kui ndichisara ndichidya. Iwe aufe. Regera kufunga kuti ukaona munhu asingataurwi kachituna. Once people stop to talk about you, you are not doing anything. Kana munhu akati hanzi munosara kuti akarambwa, ndikati akatombororwa koiwe anduri kuti akarambwa. Idzo 2 days idzodzo akatombofarawo koimi. Mumakoroniki muri kutonyorwa kunzi uyu munhu akamboita murume, koimimi mucharoorwa rini? Sister Holy muri kuroorwa rini? Mogona kutifira katika mukavigwa negonzo musati maroorwa muchingotaura vanhu che akaroorwa he akadzoka. Iwe kune vari munhu vakadzoka katatu vari tori pamurume wechifota tovati mainhingi makusendana. Varipo andutotaura murume vainaye ndewechifo asani murume atori nemurume izvozvi. Zvine unongochiti I don't trust men. Uda kutrasta wawagadzira here? Vakasipa wakadaro shata nezviripo. The men are dogs. Iye unofunga kuti Mwari vangati person after my heart a dog. Sei uchienda kune vanhu vari muno wandototaura nawo ati ina hangu handidi mari dzevanhu. Uri kuda dzani? When the spirit of the Lord comes upon you, it makes you do something. Hakuna munhu anopfekwa nemweya mutsvene orara. Hakuna munhu anopfekwa nemweya mutsvene ogara. Hakuna munhu anotaura nemweya mutsvene ogara. When the spirit of the Lord is upon you, you must be doing something. Hakuna akaga Miriam chayaba akapfekwa nemweya mutsvene akatanga kuimba. Iwe wako mweya mutsvene wekuti unotaura nendimi nhasi mangwana uswera wakarara. Mweyai. Ndakamboudza mumwe munhu ndikati udaona munhu anonamata. Tarisa upenyu hwake kuti kubva musi wa 1 January kusvika musi wa 30 aiti. Because hakuna munhu akapfekwa nemweya mutsvene akarara. I want to tell you, Bible that when the spirit of the Lord come mightily upon him, he started to have power. Meaning to say, when you have the spirit of the Lord, you are doing something. When you are clothed by the spirit of the Lord, you are opening a company, you are buying houses, you are doing this. Kutaura nendimi, it's not as evidence. Kunamata. Show me your profile and I know your God. Unoona mufundisi unonzwa vanhu vachiti hanzi mufundisi awa munhu waMwari. Mufundisi akapiwa bhachi remunhu anopfeka size 48 iye achipfeka size 30. Wotoka akapfeka dress iye akapfeka bhachi. Woda kutanga kutaura nendimi. Iwe musati mtimidza hadzitauri. Hakuna munhu akapfekwa nemweya waMwari akagara nenzara. Hakuna. Bhaibheri rinotonzwa richitaura kuti zuva rakazonzwa David haana kuramba ari kumafuro, akaenda patafura. Kune vamwe vanhu vanoda kudzidzisa muno, kana vakunamata Mwari zvechokwadi pane zvinofanira kuitika. Kana wapfekwa nemweya waMwari pane zvinofanira kuitika. But vanhu vazhinji vanofunga kuti kana ndapfekwa nemweya waMwari madhimoni ngaabude. Kana wapfekwa nemweya waMwari anozoti abuda dhimoni ndiwe. Vari kunzoko kuti vazive kuti unonamata, vada kuona upenyu uchifamba sewaSamsoni. Mambo ndiona ndakasungwa ndabata shaya yembongoro 1000 vanhu ndadonedza. Kana ndikazoti Mwari ari pamusoro pangu unoziva kuti zvishuwa yana Mwari. The spirit of the Lord, the Holy Spirit is confused. Many people confuse the Holy Spirit as a spirit inouya kungogara muvanhu kuti vataure nendimi. But the Holy Spirit, it's a catalyst. It's a helper. It's a spirit that causes things to happen. Kana paane mweya washe pane zvinotanga kuitika. Kana vane mweya washe unoattracta vanhu chaivo. Uri kunzwa ndera kune vanhu havana kufanana. Uri kunzwa ndera
vanhu vakafanana nemombe. Kune Brahman, kune Hayford, kune kanguni kanonzi akaiti mbucha, kweta imwe nguni yaRamaphosa inotengeswa mamiliyoni. Saka iwewe neni hatakufanana, iwe ndari padhuze newe hamuna kufanana. Ndosaka muchiti mukaenda pamuchato mwanopiwa cheya umwe harionekwi, vanhu havana kufanana. Kana iwe wakafanana wega, kwete nini. Can I repeat this? Mukatomira apo muri vasikana 5, umwe nomwe ane value yake depending nekuti mufoni make akasevha ani. Ndakamboudza umwe munhu ndiri kutaura naye so, akati mufundisi handina chandinacho. Kati hauna? Kanzi kana chinhu 1. Handina, mai vakafa, baba vakafa, handina kufunda. Saka handizi kuti mungandibatsira nei. Ini une makore mangani? Handine 24. Haune 24? Ngati we recipe yako inoshanda ngotsvaga murume ane mari. Mukangoroorana manyama 1. Akaramba mufundisi, tsvaga ane mari. Chitoudza Mwari kuti handina chinhu. Chimbondipaiwo 1. Unoziva here kuti kune vasikana vari kunditeerera vari kumayunivhesiti nevari kuhigh school, kungopindura brother vakarongeka kungovati ehoi, unotonyura status yatochinja. Ndakambobvunza umwe munhu akamboramba umwe munhu, ndikati iwe wakamurambirei? Zvikanzi do you know kuti vanhu vese vaingoti haana kukwana. Ndikati iwewe kusakwana kwake wanga wakuona here? Kanzi aya mufundisi pari trick. Can I repeat this? Unoziva here kuti kana uine nyasha unogona kuroorwa nebenzi rodzikama, kana kuroora benzi rodzikama. Vamwe vana baba vari muno ukavabvisira vakadzi vavo vagere padhuze navo, masasikamu chaiwo havana kukwana. Akada kutanga kutaridza akangonzi oneziso so anodzikama kuita munhu mukuru chaiwo. Vamwe vana baba vari muno nevamwe vana mai vari muno inzenza chaidzo dzakabva kuseru. Anotorarama nekuda kwemurume akamuroora. Anozoti murume wakandiroora ndima waya, regai ndirarame musha, ingobvisa baba uone. Vamwe vanhu vari muno, vamwe vana mai vari muno ukavaona unoyatsonoti iyi problem iyi, wozotaridza murume wacho kuti ndosaka ari munhu aanogara neuzvo. Vamwe vari muno kana uchidaenda kumakitchen party ndopaunonyatsoona kuti idzi nzenza dzakaitirwa nyasha dzikapinda mumba idzi, but dzakadzikama nemaringe nevaakasangana naye. Muri kudzadza ndodzadza environment ikaita Mwari, ikaita simba raMwari inodzikamisa mapenzi. Saka pamwe pacho patiri kugara muenvironment isiri favorable ndopatiri kunyura. When the spirit of the Lord comes upon you, it gives you power. And the power, it's not normally ordinary. It makes you do things that you are not supposed to do. And those things may not be acceptable to people, but acceptable to God. I always say this to people. When you look at the game, when a game is played, hakuna game risingabirirwi. Vangani vanoita magame, fish, pada, soccer. Unojara kuna vanhu vanotrigger marefu ojaiva, otoguma ari mupenalty. Kungomuguma penalty area otodona. Uchatsoona kuti apa anomboguma, but chinongodzoka muguma akadona ichi penalty. Ende kana vakawina Champions League, iye adona asina kutsikwa. Mumakoreniko zvinonyorwa kunzi Didier Drogba won a penalty and they won the Champions League. Pano murume anonzi Suarez. Ndiani anofarira Suarez? Africa yakuda kuenda kusemifinal. Suarez akanyatsodai maoko ake pagedhi. Kwasara maminutes uva varibata bhora varakwira vapiwa red card. Chakutotanga kuzhinyura chiri panze, chakirieta opportunity kwabva tapa Giyani varakwira mudenga, kwabva ratozoenda mapenalty vayawina Uruguay. Suarez adi atowina. Kunomwe munoti zvakanaka here izvozvo? Ini hangu I don't know, because kuti zvakanaka here kana zvino, but nyika yake yakatoenda kusemifinal nekuda kwaSuarez. Isu tisi takamuvenga, vari kuside kwake vakamufarira. Pamwe pacho inini hangu, inini ndiri kuti inini kwete umwe munhu, inini dai ndakafoira chikoro, kunyatsoona kuti chikoro charamba.
nemadiri andoita mota ndaingotsvaga dhokta wechikadzi even vachida kurongedzerwa bhegi ravo makuseni because ndikangova baba dhokta ndatopo pahospital tisonzi ndo murume wadhokta ndapinda iwe kana even mukati handina chinhu hakuna murume wadhokta asingadrive panorara dhokta ndo pandorarawo chinodya dhokta ndo chandinodyawo kupati kwaainvitwa nesu tiripo nyasha dzinozotapukirawo nenda kutozozivawo kunyora prescription tapinda kuti munomuka zvaisashanda kuvarume but ndinana mai vari munoka vaifanira kunge vachitori kuseruku but nekuda kwokuti akangozivayo kusekerera ndopakatourira nyasha dzake baba vamwe vana mai vatodaira sokuti mufundisi muri kutaura inini iwe unonyatsoziva kuti besides murume wainavo hapana chimwe chinhu chawanga uinacho jesu ndibatsirei but ichi ndicho chokwadi chaicho chiripo unonyatsoziva kuti shasha iyi vakuremeka. So what am I saying? When the spirit of the Lord comes upon you inokuvhurira masuo akadaro uri kunzwa zvinoedzera pane munamato wataisinamatisa tiri kuyouth mwari ndibvisireiwo vanhu venhamo muri ndipowo vanhu vari nani kwete nhasi asi mangwana imi handichazivi kuti youth muri kuendepi saenda kurufaro vaidzi vana vangu kana vo vana taikachaiva katsongaya vapewo vanhu kwavo kuno munhu anotaura kuti mweya washe dzikaiwo pandiri ndirege kungotaura nendimi mweya washe nditinhireiwo kwazviri kuitika mweya mutsvene nditinhireiwo kwazviri kuitika mweya mutsvene kana ndisina pfumo paine pandinoda kudarika ndiratidzewo shaya yembongoro yangu yandinoshandisa kuti nyaya dzangu dzinake tendera mweya mutsvene asakutaurise nendimi wogumira ipapo mweya mutsvene ngaakupe simba rekurarama mweya mutsvene ngaakuvhurire simba rekurarama mweya mutsvene unoziva kuti vanhu vazhinji vanofunga kuti panapa iaccident kuti pave nemaprofesa nemainjiniya ini ndinotonyora pasi this year ndakaona kuti vanhu vaindibvisira matithe ema-4,000 ma-3.5 vavashoma vamutawase kwa you can witness timu iroro rese rakamuvha ku8 ku7 ku9 zvichienda kumberi ndaitonyengetera kuti mwari mhepo inopisa tsvagai vadaidzei kwavariko ndiri kuvada ndikatarisa praise team so mwari ndoda anomira ndotoenda mugomo ndonomukumbira handitendi kuti ndinofanira kudzinga madhimoni pasina chiri kuitika kana ndadzinga madhimoni ngazviitike in the physical pano tikatinoita deliverance tiine chechi yakanaka kudai vanhu vanoti mwari aripo but tikaitira pasi pemuti tinoreruka ndine munhu wandiri kutaura kuti kana mweya mutsvene akugara handiri kutaurai vanhu vati zii vajaira mweya mutsvene kuti akakubata so okuzvamburira pasi woti pfarapfara ndapinona mweya mutsvene kabatwa nemweya mutsvene so wobva watadza kumira neunshakable power wobva wadona tokukanda jira toti munhu ana mweya mutsvene madyei manorarepi maswerepi pamwe pacho ndiri kuti ndimi ngadzitransforme to reality malevels pachiri raitira apa vari raira apa muri kubanzwisa when the spirit comes upon you it must make things happen kana vaimbofunga kuti mweya mutsvene ndewekuti dhaka muchechi kuti dhaka muchechi is one sign but practicality of things must start to happen things must start to unfold in your own way ini chinhu chandakaramba ndechekunzi hapana do kana pasina do mwari anomboti kuvaisraeri chii ndaakukuendesai kunyika yandichakuendesai asi mwari havana kuvaka bridge ndambotaura kuti madhoo ndeevanhu vane order mwari havana kuvakira vaisraeri bridge anongoti kuna moses tora tsvimbo rova mvura iyi pindai kureva kuti mwari chaivo vakaita nhungo dzekuvaka bridge ko iwewe mwari vakaita nhungo dzekuvakira vaisraeri bridge vakangoti rova mvura yendo kunokupfuure papasina dhoo iwe sei uchida zvinhu zvakareruka sei iwe uchida dhoo pese pese sei iwe uchida kupinda nefront door every day vanhu zii unoziva kuti mudhara chaichai musharukwa mwari vanoto jesu anotomboita nhungo dzekubikira vanhu
ongoti ndipei hove 2 nezvingwa 5 unzai mabhasiketi ka vanhu kwakutorova chingwa kwakuenda kumba. Iwe pese pauri unongoda zvinhu zvine process, unongoda zvinhu zvine order. Jesu chaiye ane nguva yaanoenda kurenje nevanhu kwakuvanzwira tsitsi, kwakuita nhungo dzekubika. Jesu aigona ngoti unzai mapoto, Mwari unzai, akangoti ndipei chingwa multiplication. Pamwe pacho chinhu chiri kukutarisa kuenda kumberi iorder. Iwewe nekusatenda kwako dai Jesu akangomultiply chingwa waidya here kana kuti waituka kuti waona hambura bakati ari kuita mashura. But boys iro raitenda rakatorova chingwa rikafamba rikabva kurenje. Munamato wako masikati ano iti Mwari imboitaiwo zviitike kwandiri, chimbondipaiwo shaya yembongoro ndimboripira matadzo vanhu vese vakabata zvinhu zvangu vaone kuti ndinemi. Imboti Mwari ndiitireiwo nyasha, Red Sea yangu iri panzira ngaimbovhurika tirege kumirira bridge. Vanhu varizii, inini hangu handimbokunyeperi. Inini life yangu Mwari vachindikudza yanga yakawanda mashortcut. Ku level kwandakaenda kwakusina accounting, kwakusina physics, kwakusina chemistry, kwakusina biology, kwaiva nemaths, history, divinity, shona, geography, integrated science. Vandanyora 9 subjects dzangu dzakaremara. Chisvika kuuniversity ku-A level zvikanzi baba munongokodzera divinity, shona negeography. Vandasvika vandarowa divinity, geography neshona vandafoira. Law vayadi vayaramba. Ndichisvika kuuniversity vandanotanga kuita international marketing degree. Ndaakucommerce kutanga kuona spreadsheet rekutanga reaccounting. Ndakuudza kuti iwewe zvako zvokufunga kuti ukanga waita masciences ku level neyese unogona kuzoripota kwatiri vakomana veshona, muva mumiri machizvidzi. Tichirova mupandi, muva mumiri machizvidzi rukatukupa kumuzvisi. Tapedza shona yedu tiri kurova mupandi. Iwe muri busy kuveka metsi nekutopfeka magirazi nemagirazi. Wopfeka magirazi kamarara mwadya muri usina mafuta. Vakomana vemupanda vachifamba nebhora. Tapedza ipapo vatarova kuuniversity. Tapedza international marketing tikafunga kuti taakuexporta manje. Taakuexporta zvinhu tichimirira maship. Zimbabwean economy vayadonha. Vatauya kuno kuSouth Africa. Svika kuno tichipiwa bhara. Boro vakabhara pichana kwemazuva 2-3 tiripo. Ndopaka ndaita specific 6 days. Ndichikanyataka. Ukunzwa? Chipedza ipapo vandapinda muconstruction. Vandatanga kungonyorawo mabhara mangani, mafoshoro mangani, masagesimende mangani, tichinyora tiripo, tichiita admin nekuti taidrive. Mazuva afamba mwemukomana ainzi bandile vatenga wrong roof. Yese, esite yese, 4 million wrong roof. Muchinda vadisappear pasite. Isu takutosara nekungongwarira mweya wekungoona kuti paita mukara. Iweita icho, drawing riri kuti chi, handioni kana line 1. Ndakutosupervisa. Manager achiuya takutomudza kuti uyai kunoko. Today we are working on this. Maforeman ese aindinyorera zviri kuda kuitwa zuva iroro ndo present. Vabazotsvagwa ainzi acumi engineer chaiye. Auya zvikanzi neumwe mai vainzi mamiki siyai mukomana anonzi Alfred aripo. Taona progress. Ndikaona maraini akufanira kutodzidzwa panapa ndazopiwa mukana. Ndo mapindiro andakaita kuengineering. Takapinda by default, hatina kupinda nedoor, takapinda nekuseri. Izvezvi ukabvunza vanhu vanokuudza kuti that architect is strict. Iro bepa racho rinogona ristori ipo. Takazotoita zvezvekuseri zvekungobatanidzwa ukatora kosi yotora iyi kuti zvingove relevant kwakuzonyora ma-exams e-project management kwakuva specialist. That's how I got into construction. Hatina kupinda nemaths, hatina kupinda nescience. I never did physics, I never did chemistry, I never did biology. But izvozvi mukanzi muri kusaiti kupita kuti totorova zvemasainzi. Nachiudza vakomana maoffice bearers vachiti parikuda kuitwa plumbing slope, ndikati siyai kwandiri, that's my specialty. Kwete nekuti takadzidza, takapinda nekuseri. Kana dhori kavharwa paine kuri kuendwa, iwe pinda.
vamwe vacho makamira handina maqualification handina mapepa zvizhinji hazvisi kubvunzwa mapepa. What do you do? Can I repeat this? What do you do? Kungongwara so client chiwe unoitambira weikwazisa nechirungu ufamba nayo. We are trying to push and finish the wall. We'll do painting and plastering. The guys have ordered material. Pamwe pacho chakuvadza vanhu kupusa. Nyika iri kutsvaga maanswers nevanhu vane mhinduro. Ukangoratidza kuva nemhinduro wapinda. Ukangosvika pabhazi paine confusion. Vakadzi mirai musabata varume vanhu vakomana madzimai ese raini renyu iri vane vana pamberi varume uku vanototi muridzi webhazi awe iwe usina kana chinhu. Unoona maprofessionals achirongwa nahwindi so vese vachipinda umwe nomwe panzvimbo yake. Why? Nyika iri kutsvaga maleaders. Mweya Washe ngaukupe nyasha dzekulidha. Uri kufunga ndikunyama iwe mweya mutsvena anogara pauri asingakuratidzi kuti vanhu havada kutungamirwa nevakaita sei. Unoziva kuti Moses killed. Moses akasangana muIjipita nemuIsraeri vachirwa kwakuuraya muIjipita kwakumucherera pasi. History yaMoses anochengetwa nemwana waFaro anokura semuIjipita achidya zvakanaka. Iwe haana kurerwa. Kune vanhu vari muno vakamirira kuti kana zvinhu zvangu zvazonaka ndichazodai, kana zvinhu zvangu zvazonaka kudzimara mafa zvinhu hazvinaki. Ndozvindichitarisa so kune imwe shasha iri kundimirira so vati mufundisi kweinini iwewe wakapusa muka zvako zvinoita. Unonga munhu achiti mukana usati wamuka hakuna munhu anokugadzirira mukana, unogadzira wega. Uri kuzandedzera unogadzira chi wega, mukana ugadzirwa unogadzira wega. Izvi kune vanhu vari muno vandi kutotaura navo so ari kufunga kuti mweya mutsvene uchamubatsira. Mweya mutsvene akatokumirirawo kuti uzvibatsire. Anokupfeka okupa simba but achishandisa maoko ako. If you have fear you don't go far. The enabling power. Mweya Washe. What does the Holy Spirit do to us? The Holy Spirit helps us to do things that are not normal. And isusu kuti tipinde mu phase yekusava normal tinofana ku accept a rejection, because you cannot stay with normal people when you are acting abnormal and get acceptance. Can I repeat this? You cannot act abnormal when you are staying with normal people and become acceptable to them. If you do something that is not normal, people reject you, not because it's wrong, but because you have exceeded their reasoning. You have exceeded the normal. You have exceeded what they know. The moment you exceed what people know, you become abnormal. The moment you do things that people are not used to, you become abnormal. The moment you explore things that they don't know, you become abnormal. So if you want to live a good life, be abnormal to the normal so that you are above normal. Can I repeat this? If you want to live a life above normal, accept to be abnormal because you've exceeded what the normal people know. What we say abnormal, it's beyond our reasoning, but does not mean it's wrong. If you start to do things that are extraordinary, people will stop to understand you because you are doing things that they are not used to. Can I repeat this? The moment you go into a certain level, people start to fail to understand you. Even as I'm preaching now, why? I've exceeded your reasoning. Once you go above the reasoning of the majority, you become abnormal. And the Holy Spirit makes people abnormal. Rakabi Chifewe became abnormal by knowing what the whole nation did not know. Kuti vari kuuya kunosora vane simba kutidarika, hatirwi navo, tinopatina navo. Yozve ndichitaura kudai so munhu wani akangoita chinhu chasina kujairika tinomurejecta. Why? Apfuura level yedu. Kune level yevanhu yekuti ukangoidarika vanotanga kukuona like a culprit, like an abnormal person. Unoziva kuti munhu akatanga kubopa mombe kuTanzania akarima inonzi drought power vakamuuraya.
Go and search history. The first person to use, the drought power, the using of the oxen to plow, they killed him because they thought many people would be affected by animals. Why? They were used to hard manual tillage. Yekushandisa mapadza. They killed him because they had exceeded their reasoning and he had done what is abnormal. But they are continuing to increase in number and they eat dogs. Iwe tikakugadzirira imbwa chayo nemadira unoita nyama toibika usipo unonakirwa singaiti ingori nyaya yekuti zviri mupfungwa unofunga kuti imbwa inoshata. Ndinomwe one impostori akapenda imba yangu yekuna Roma akauya kumba isu kwakushanya tashanya kwatashanya vana vedu kwakutigadzirira bhayo ramaimfundisi rangu ini makuseni semukomana akakurira uruzevha ndikandoda hangu kudya sadza ava wepawaterfalls vakuenda kuchingwa havadyi sadza makuseni kaisu weparuzevha taakuita kwatakabva ini ndadzidzisa sadza rangu kati amuchinda ari kuita handmerebo rega ndimupe sadza ndabuda nesadza rangu akarova nguruve muchindai akanakuti kuti nyama is tender, this meat is nice, this meat is soft. Azopedza kati ndakanganwa ndakupai nguruve akati baba mandikanga kati but yenge ichinaka wani but akairova akapedza nesadza racho rese paakazoziva kuti inguruve ndo paakarwadziwa zvisikaiti kati upenyu wangu wese anaombodya nguruve ndikati wadzwa kuti inonaka. Ndana mpiwa na Yusufu mudare vamwe vanzi baba Yusufu wanga kuti seudita kufrodita ndo vakandipa munhiye ndo ananda pacontract wakuunza mukomana wake akarova nguruve mupostori iye akanakirwa singai ndofunga kuti haana kutiudza pa ndofunga kuti pese paiwana mukana wekudya nguruve airova even vanhu vasingaoni because iyo yakamunakira because akapedza yese kupedza nesadza kureva kuti chinomutadzisa kudya nguruve ilevel yevanhu vanoswera nawo but iye anotoida ende yaimunakira ndotsaka asina kurutsa naMwari havana kuzvidisapprova ndotsaka asina kurutsa Mwari vakatoti munhu wangu aitirwawo zvakadi zvakanaka adya zvakakora zvenyika. Ndine vanhu vakadaro vari muno zvaunofanira kudya hausi kudya. Why? Uri mulevel yevanhu. Zvaunofanira kuita hausi kuita uri palevel yevanhu. When the spirit of the Lord comes, he directs you to do things. Kana Mweya Mutsvene akakutiita zvinhu, even nyika isingazvitendi, teerera Mweya rega kuteerera vanhu. The enabling power. Ndoda kukubvunza iwewe, hauna O level, hauna certificate. Kana uchinamatira mari uri kuti inoya sei? Tsika dzevanhu dzakati tinopa mari vane madegree, iwe hauna pepa saka uri kuti inoya sei? Ngatimbotaurirane chokwadi. Ndati iwe hauna pepa, vamwe venyu muri kuno hamuna kutomboriteera kunoritora kwamakanyora ikoko kuchikoro vakarichengeta unoziva kuti hapana chiripo. Vari muno tikatibuditsai mapepa mukatipa birth certificate marwisa togumira ipapo hatipfuuri ipapo. Hauna kumboriteera kwawakamusi wakagumisira kunyora ndo musi wakagumisira kutsika pachikoro hauna kuzomboriteera. Wainyatsotoziva kuti pane mapepa wakasiya ari blank. Saka ipo uri kunamata zvichidzi napatsa Jiriji vanoda mari simudzai mako uri kusimudzirei uchinyatsoziva kuti patsika dzevanhu haudi haukwani. Ndimi vandiri kutaura imimi kuti zvakaramba zvaramba ngatichiitai zvekuseri zvekumberi zvadi zvaramba. Pese pawasvika ndiri kuda CV, tiratidze CV, tiratidze mapepa ako, uchiona tune madigiri tuchikanda ipapo tune macertificate, iwe uchinyatsoziva kuti apa iwe kutonyora CV yacho unotonyatsoziva kuti makwikwi kwete kuendesa kungoinyora even iri yekunyepa. Achibudi chirungu chacho. Ndimi wana I was tomorrow. Unonyatsoziva. Ndimi hama dzandiri kutaura kuti nyaya yako yakagara yakanganisika kuprimary haichaite kuenda nepamberi pine kudhoo. Unozviziva. Handiri kuti vese vari kuda miriyoni unoona shasha iri pamberi pevamwe ichimhanya kuya unotora miriyoni. Haina kugadzirirwa iwewe. Miriyoni inopiwa vanhu vane mapepa. Iwe nyika yakaona kuti ikakupa unofa. Saka iwewe chienda nekuseri miriyoni iriko. Abati ndiri kunyepa here. Hazvitaurwi kaizvozvo kuti titaure kuti vakanotora mapedza kunyora vangani. Ipapapo pakaoma. Handisi yangu. Asi
mota yakanaka unoidawo, Bugatti unoidawo, Ford Ranger chaiyo unoidawo white train. But ndiri kuti tsika dzevanhu dziri kuti imimi muri wezvikotyari nemabhara. Kune vakagadzirwa mabhara, nyika yakatendeka, vamwe ndevemaskuta, vamwe ndevemabhasikoro, vamwe ndevemadhudhu bike. Iwe kana uchida kushetuka palevel yebhasikoro, uchida kusvika pamota, uchiziva kuti tsika dzevanhu dzaramba, ndopatinoti paya nyasha Mweya Washe ngauchikupa simba. Samson ari kurwa hondo ari 1, haasi kurwa nepfuti, haasi kurwa nepfumo, ari kurwa neshaya yembongoro, nekuti situation yake haimutenderi kuva nemasoja, asi hondo anofanira kukunda. Unoziva kuti hondo dzese dzaSamson dzadziri dzekuseri kwedhoo. Pamwe pacho anongotora makava achiasunganidza utapidza moto. Iwe imboimanejena uchibata gava kuti nyaya dzake dzinake, aifanira kutobata makava, otherwise kumwe kusaidi kwanga asingakwani. Kune vanhu vari muno vandiri kutaura navo ari kuti Mweya Mutsvene ndiratidzewo pandofanira kumira. Nyaya dzangu hadzina kundimirira zvakanaka, asi ndiratidzei pandinofanira kukwana. Vamwe venyu unokwaniswa nefevha chaiyo, kungowana munhu anogona wokuitira zvisina. Unoziva kuti kune vamwe vanhu vanotakurwa nevamwe vanhu. Can I repeat this? Kune vanhu vanotakurwa nevamwe vanhu. Iwe pfungwa hauna, asi Mwari vanongokupa nadzo, mongoberekana muchienda, zvotobuda. Mweya Mutsvene ngaakuzarurire mikana yakadaro. Inini mamota dzandinoshandisa dzinzi dzamunoona mabhaka aya, pane munhu akangondipa necheap price, zvokuti if I want to sell it now, I sell it more than the price I bought it. Mwari ngaangokuisira vamwe vanhu. Mweya Mutsvene ngaatinhire vanhu vakadaro kuupenyu hwako, kugadzirisa pakadii, pakashota. Mwari ngaakusanganise vanhu vakadaro. Unoziva kuti kune vanhu vari kutotsvaga munhu akaita sewe palevel yauri, asi kana Mweya Mutsvene asati akusanganisa. Ndoda kupa example yechifundisi nichinopedza. Tese toparidza vhangeri, handiti kashoma mufundisi anoita chechi isina ticha. Teacher is a given by church. Teacher, kaona usina teacher pa church? Indine wangu 37 maticha pano, maticha church. Ndinawo maticha, hope andinawo. Asi kune mumwe manje wokuti mese muri kuparidza Mwari, mese muri kutaura nendimi, mese muri vafundisi, umwe anenge asina masokisi, muchiparidza shoko rimwe chete. Mweya Mutsvene akuattractira vanonyima. Mweya Mutsvene ayo madhimoni akupa vanonyima. Pane vamwe vari kutanga machechi vachinditorera maribo. Pano mumwe akatora 5, pa5 iwo hapana kambobvisa chegumi, kana offering, kana mission basket. Uona iye adaidza ivavo vakadaro ndovaakaunganirwa navo. Ndokazi akazoti bvisai marara muupenyu hwangu. Umwe ari kuti unzai marara muupenyu hwangu. Vanhu vanobuda pachechi vanhu, madhimoni 5 akabatana, ari kuenda kuna mufundisi 1. And hauya ari 1 anoya iri unit. Vese vanotaurisa, vese vane makuhwa vanongobatana vobva vateera mufundisi iye. Iye mufundisi otofara, I am doing good. Pamwe pacho usati wafara nemunhu auya muupenyu hwako imboita nhoroondo unoti watora chii. So what am I saying to you? Ndiri kuti Mweya Mutsvene ndiye anounza vanhu vari sound, vane substance. Chimwe chinosimudza munhu vana vari around you. Can God give you people who are sound, who change life, who make a difference to come to you? I always say this, when the Spirit of the Lord comes, Mweya Washe must change your life, must change the way you do, must change the way you see, must change. But Holy Spirit yakaonekwa sesimba rekudemonstrata vanhu vachidona. That is good. But the greatest part of the Holy Spirit is to make things happen. Things of substance, things that are sound, things that makes a difference is the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, it's difficult to do things. It's difficult to achieve. It's difficult to move forward. It's difficult to be a human being. Respect, authority, breakthrough, success, it's all enabled by the work of the Holy Spirit. It works, pamwe unopiwa vanhu, pamwe ndiwe munhu wacho, pamwe unoita this. So the Holy Spirit works in various areas.
and in various forms. Mweya mutsvene hauna tsika kana mafast and stick rules yekuti unokufambisa sei. Pavakuendesa enda. Kuno mumwe munhu andaimbotara naye achiti ndanzi mufundisi ndadaidzwa nevanhu vandisi kutrust vanokupa mari 11,000 kwauri uri kupiwa mari 3,000. Ndikati saka vanokuita sei? Zvikanzi vakangokerwa zvimamohomba mavo munenge mune zvinhu. Pane mari anobva angoona kunge pane mademon shop, angosvika pane mari. Akasvika pane tsvina anobva angoona kugadzikana naso. Ndikati iwe ena unotora 11,000 iyoyo uri ipapo. Zvikanzi ko vanhu vacho vakanga vasiri straight. Ndikati iwe uri straight. Enda ipapo. Ndisi munhu wangu kuti akazoenda here handisi kumuona mazuva ano. Do you know kuti some people vanouya kwatiri vachida kutibatsira havaratidziki zvakanaka. God package people to help us in different forms. It's not everything that glitters is God. Certain people who come into our lives, they don't look presentable, they don't look good, they don't look to be nice. But some of them, they are nice. I attribute myself to where I am by being helped by other people who do not look good. I dealt with a politician for some time. He is nice to me, he is good to me, but he's not good to everyone. People don't like him, but he has never done anything wrong to me and to my family. So sometimes my standards evanhu ekuti ninga akashata, ninga haiti, pane perception iri muno yekuti ma South Africans they are bad. Urudira South African, haiti. Can I confess? Vanhu vasingabhadhari zvikwereti maZimbabweans. Vanhu vasingabhadhari kana uine ma-clients maZimbabwean. South Africans pay. I can repeat this. Most of South Africans, even uchimushandira antokupa something, ukaona vakupiwa chinhu nemuZimbabwean, 9 out of 10 chako expire. Vanoita kunge ma-India, nema-Chinese, nemanonzi machi, wekuti look this Gouda, nicer Gouda, uchitengeserwa jini rechikadzi uri murume. You see what I'm saying? It's very wrong kugara vabranda a certain race. Be it Zimbabwean, be it South Africans, be it Malawians, be it Mozambicans, be it white. Munhu anotarisira miracle, accept and expect a miracle from anyone God wants to use, not knowing race, not knowing creed, not knowing nationality. God is giving us something, sometimes not through the environment we are used of Zimbabweans. God may use foreign other nations to bless you. Don't stick to the Zimbabwean community and think Zimbabweans have God more than other nations. God loves men irregardless of nationality. Vanhu vazhinji vari muno vakamira kuti Mweya Mutsvene achanditira zvakanaka through a Zimbabwean. Sometimes you are skipping your miracle through other nations. Nhasi ndaticha the other dimension yeMweya Mutsvene isina kujairwa nevanhu. Pandakati Mweya Washe ndinotarisira vanhu vanga vachifunga kuti ndichita deliverance, vanhu vachidona, vanhu vachitaura nendimi. That is not the side of the Holy Spirit I wanted. I wanted you to know that when the Holy Spirit comes upon you, he makes you do things. But the sad part of it, some of the things that the Holy Spirit asks you to do, they are abnormal. Can I repeat this? They are very abnormal. So many people don't understand when people do certain things. They think they are demonic, but they have the Holy Spirit. Nasi handina kuwana ma-amen. Ndofunga vanhu vanga vasingafariri pandapfuura napa. I want to repeat this for the last time. If you are possessed by the Holy Spirit, you do abnormal things. Those abnormal things, they are not acceptable by the normal people. It does not mean you are wrong, but you have gone above the reasoning of people. That's why you see pastors, prophets, and great men and women are not accepted by society. Why? They are above normal. You do things that people do not expect you to do. And by not expecting it from you, it becomes wrong. To them, it becomes what? Wrong. It's not wrong. It's only that people don't understand it.
ndoda kukuudzai one last one testimony yakaitika kwandiri ndichipinda muSouth Africa. Ndakaona munhu achitenga mvura, mwoyo wangu wakarwadza, ndikaita munamato, Mwari mubatsireiwo. Anotenga mvura nemari inokwana bhodhoro recooking oil, haazivi here kuti kune varombo. Ini ndidaita munamato wakaremara. Iyozvi mvura yandiri kumwai haina kubva mutepi, yakatobhotliwa, takaitenga. Kwakuri kusatoziva, kufunga kuti munhu ari kutenga mvura akarasika. Iyozvi kune mumwe munhu kuti akaona munhu ane mota yake yakanaka kuti ava ndo masatanista, ava ndo varoya. Akaona iri kuda kuti abatsire kupusha, muzita raJesu akubatsira kupusha, asi yakanaka pane musatanista. Why? Wapfuura level iyoyo, wakufunga kuti zvinhu zvese zvakanaka zvine masatanist mukati. But munozviziva here kuti vanhu vese vakaita mari kudhara taifunga kuti vane zvikwambo. It was because they've exceeded the level of our reasoning. So vamwe vanhu vaunofunga kuti vanodada vakadarika level yako, vamwe vanhu vaunofunga kuti havana Mwari vakadarika level yako. Zvinzwisise, munhu ari kuita zvausinganzwisisi haana Satani, adarika level yauri. Nhasi ndamboticha wakomana, handizi hangu mudzidzisi, but nhasi ndofunga wanzwa. Umwe munhu achangobata one yandataura yaasingakufarira. Right, ndapedza kukudzidzisai. Next Sunday, ndinenge ndichiita deliverance. I'll be also praying for everyone to receive the spirit of excellence. I want the Holy Spirit to connect you to what you're supposed to receive. I'll be doing that next week. I'll be doing that again the other week here. But next week, for sure, there's deliverance. I won't be teaching. We'll be working with the Holy Spirit to take out what is not proper and replace it with what is proper. Next week, nendichipinza vanhu mabasa, nendichibvisa vanhu palevel yavari kuenda ku next level. I want the Holy Spirit to connect you to the right destination. I'll be doing it next week. Next week we want to we want to help we want to seek the assistance of the Holy Spirit in transforming people. Come expecting the Holy Spirit to make your things work. Mweya Mutsvene anofanira kukugonesa zvausi kugona next week. Ndikakutadza Sunday inouya, next Sunday I will be doing the same. Ndinenge ndichita for the next 3 weeks, starting today, we are dealing with the works of the Holy Spirit. Today I just wanted to teach so that you know that the Holy Spirit can do things besides filling us and besides making us experience the power in us. He can also help us attract things and do things that changes life. So we'll be doing that on Sunday. Kune vanenge vaenda ku Easter holiday, don't feel missing out. The next Sunday, it's another dimension. I started from the other side, going to the other side. Kune vanhu vandoda kuconnecta spiritually with their people, spiritually with their resources, spiritually with their life. There are so many people who are living not their lives. Kune vanhu vari kurarama upenyu hwekumanikidzira, upenyu hwakagomarara, upenyu husina kwauri kuenda. Next week tinenge tichicorrecta the all things that are not in place. Ukatadza kuya next week, we'll be doing part 2 of it the other week. Saka 17, nasi ndi 10, 17 na 23 tinenge tichidhila nekupera kwemwedzi zvakare. So kusvika April apera tiri kudhila naMweya Mutsvene. Next week it's reconnection. The Holy Spirit has to take you. He has to correct
zvisipo zvivepo tichienda kumberi. Kune vanoshanda padeliverance, ndagara ndakuyambirai, regai kuuya nemagogo musina mapams. Nevekupraise team, Sunday munomira for quite a long time tichiita zvatinofanira kuita. Andidya ndinenge ndichikumbira nyasha idzodzo ndo dzanenge ndichirovedzera musi weSunday. Hatidzimanikidziri, takatodzikumbira already, dzinenge dziripo. Sunday panenge paine nyasha dziri panzvimbo. Endai munondiugira vari kutenderera, ndigirei vari kudzungaira. Iwe wacho kana zvikuita musha, this year zvinoita chete. This year unosimuka chete. Haurambe wakadaro mugerashe, iye She wacho aripo. Vasati vabata pamuviri vari kutsvaga vana, musi wa23 ndakakumirirai. Vanhu vane masituations ari pending, uyai tigadzirisane. Vane chronic diseases, vane zvinhu zviri kunetsana navo 23 next week is the reconnection. Hatisi kufemgwidzira kuti zvinoita. Gore rino iri vari kuda vana gore rashe ndo raunobata mwana wacho. Gore rashe ndo raunobata mari. Vari kuda dzimotikari vane manumber plate avo maviri R2 23 ngatisangane panzvimbo inoi. Munhu wese adzoka. Kune vanhu vandoda kuti mhepo inopisa ivhuvhute vaite dzimotikari. Magrade R usarege kuuya kuchechi uchiti ndauya kuzonotukwa. Zvinoita. Nezita raJesu zvinodi zvinoita. Samsoni apfekwa nemweya waMwari akarwa hondo asina kuhondo kwaakamboenda. Akabvarura shumba asina kumbotraina kubatana neshumba. When the Spirit of the Lord is upon us, anything that the Lord wants to do for us becomes possible. Saka tinenge tichigadzirisa nheyo dzakapwanyika for the next 3 Sundays coming. Mwari vachitibatsira. Chigubhu chemweya chinenge chiripo. Vanoda kutaura nendimi muchataura. Vanoda kuexperience simba rashe muchaexperience. Asi ndati umboziva kuti pamwe pacho kana usina teaching unogona kuona mweya mutsvene achikuendesa ku next level. Iwe wofunga kuti hazvisina mweya mukati nekuti unenge uchishandisa tsika dzevanhu. Simudzai maoko enyu ndinamate. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari uye makatiisa panzvimbo ino nekuda kwechikonzero. Mweya wangu unokutendai Mwari kuti muri Mwari vanotidzidzisa sezvamakaita kuvaIsraeri kunetesera zvihuta pamisasa yavo, kuvapa mana zuva risati rabuda. I pray for our provision. Vamwe takakurira mumhuri dzisina uye takatenda kuti hatina. Asi Mweya Mutsvene chitipfekai. Kune vamakatendera kurwa hondo vasina kumbopractice kurwa hondo. Nechikonzero chekuti imi Mwari makanga mavapa mweya wenyu. Tipeiwo mweya wenyu Mwari svondo rino kuti zvatisina kudzidzira nezvisina kutifanira zvitifanire, nezvatisina kunzi tichabata tizvibate, zvakanzi nenyika hazvina kukodzera kwatiri zvikodzere kwatiri. Imi Mwari muri Mwari, tiitireiwo zvakanaka sevana venyu Mwari. Makarangarira Rakabhi akahosta vaenzi venyu Mwari nechikonzero chenyasha. Mukarangarira Ruth nechikonzero chenyasha. Mukarangarira Esther ine foreign land nechikonzero chenyasha. Tirangarirei patiri munyika yevatorwa. Pfuma iwande kuupenyu hwedu, mazita edu ngaakure. Patiri kupinda muguta, tenderai mazita edu kukura pane vamwe. RaEsther rakazikanwa muforeign land. Ruth muMoabite akazikanwa muforeign land. Isaac akazikanwa muforeign land. Tipei nyasha dzamaisitipa kune vakatitangira kuti pavanoenda munyika dzevatorwa vanowana pfuma, vanowana rugare, vanowana nyasha. Seboka remaforeigners munyika ino, tipeiwo nyasha dzeminda, tipeiwo nyasha yedzimba, tipeiwo nyasha dzedzimotikari, tipeiwo nyasha dzekutonga, tipeiwo nyasha dzekudya zvakakora zvenyika ino. Baba, simudzai vana venyu kumabasa, simudzai makambanizi edu, simudzai vana venyu kumishando. Masalaries ngaakwire, mufaro ngauvepo. Baba vari kudenga, itirai zvakanaka kereke ino Mwari. Tibvise
sei patiri Mwari. Tipfekei nesimba raMweya Mutsvene ramakapa vana Dhanieri kutonga kuBhabhironi. Umwe neumwe ari munzvimbo ino Mwari, isu nevana vedu tipeiwo nyasha dzekugara zvakanaka munyika ino. Pavari kutsvaga vekuuraya, isu tinzvengesei tichengetedzwe nesu nemi Mwari. Isu nevana vedu tiitireiwo zvakanaka munyika ino yevatorwa. Tiwanireiwo nyasha munyika ino yevatorwa. Tipeiwo simba raMweya Mutsvene munyika ino yevatorwa. Isai ruzhowa rwenyu pavana vedu kuzvikoro. Isai ruzhowa rwenyu patiri kumabasa. Isai ruzhowa rwenyu Mwari patinorarama. I pray and decree your mighty power upon us. Fill us with the Holy Spirit to conquer, to control and to dominate, to be enriched and to be blessed. I decree your blessing. Our Father, you have taken us that far. Tichengetei nenyasha. Ndimi matisvitsa pano Mwari. Mukatifanirisa patisina kufanira. Mukatichengeta pataifanira kufa. Nyasha ngadziburukire pamusoro pedu Mwari. Xenophobia yakauya ikadarika. Zvivanda zvikauya zvikadarika. Tidaritsei patakatarisana napo Mwari. Munyika ino yevatorwa. Isu nevana vedu ngatisimuke. Tipei